Sharon Chukukwa, Masquera say, Shailet Dube, how are you? Let me try and pin the number, then we can go on with our program. 7748 33 0801. Okay, let me pin the number. Here's Eldanai Chamwarura, how are you? Felicitas Felika Muzonde, how are you? Rua Madziva Dondo ndeipi Netsai Chivasa, how are you? Hurukuro Dzevana Matwinzi, how are you? Nokutula Ngube, how are you? Maitami, how are you? Jean Nazare, how are you? Nancy Bususu, how are you? Isabel Piri, how are you? Mary Washande Ipi Ru Moyo, how are you? Linda Vinti, how are you? Masquera say Auxilia Macheka, how are you? I think Tikashika part 2, then we can start. Especially those that are aspiring kuya ku diaspora tingoone sana. I'm sorry, post yandaisa. Simbarashe Chirara, how are you? Brenda Lamine, how are you? Maduve Wacho, how are you? Evisa Bao, how are you? Bridget Murwira, how are you? Martha Manguiro, how are you? Simbarashe Chirara, how are you? Evelyn Sabau, Deipi. Lucy Chiwonga, how are you? I'm guessing Tawana topic tese. We just want to discuss about the diaspora gold rush fever that is currently going on. There is a wave that is going on. Aleta waskwera say letito garante ipi. Maskwera say wedu kumativi mana ose enyika. Betha, how are you? I guess star 200 we can go on, but tag someone kuti anzwe wo as other people share kuti tingoonesana nevanhu vari kuintenda kuuya kuna hatisi kuda kutyisidzirana asi tinoda kungoonesana. I think we can start off our program. Ndinokuchingamidzai pachirongwa SIS MELLY's Diaries. Zita rangu ndinoitwa Andiselina. I'm your host, your presenter, and your facilitator today. UK diaspora rush. Let me say diaspora rush. But in particular, Tabi, can you help me say happy birthday to Tabi, please? Happy birthday, Tabi. Happy birthday to you. I hope you had a good and wonderful day on your birthday. Help me say happy birthday to Tabi, please. Thank you, guys. Let me say diaspora rush. Currently, there is a fever going on. Yekuyenda in particular, ku UK kana ku Ireland, where healthcare assistants are being sought. Mamoyo Junior Wekwa Munongi, how are you? Weight loss by portion control, how are you? Kune diaspora rush fever iri out there. So I just thought we would discuss that tionesane. Tichinzwawo maviews evamwe. Hatisi kuda kutyisidzirana, asi toda kungotaurirana zvinhu zviri paground. Uye I would also want those that came in kudara, their experiences as well. Here is the question. Would you sell movable or immovable property to fund your diaspora quest? Would you sell movable or immovable property to fund your diaspora quest? Urikugadzirisa mapepa ako zviya. Mari mazowano ma savings anenge akuti netsei.
saka hauna pekutangira to fund zvese zviri kudiwa zvekuti unononyora maenglish test, unonoita zveTB, unoita zvepolice clearance, unobhadhara kunoningirikira kunotora visa racho. Zvese izvozvo it does need mari, zvinonida mari. Iwe hauna mari yacho yekuti utange process. Tinoti kuchishona simbi inorova ichapisa. Simbi inorova ichapisa. Nekuti apa hatizive kuti zvichavharwa rini. Saka kuti ufande kuuya kwako kudiaspora, in particular at this time, UK ndio inenge iri patop ichiterwa neIreland. Would you sell your movable or immovable property to fund your quest to be in the diaspora? The number is pinned below. Kune vakauya vari kuno already. Did you sell your property when you left the country? Even vakauya kusati kwane mavisa. Did you have to sell your property? Wakuuya kwawa kuno uku kana kuti kwauri ikoko. What happened when you sold your property? Did you manage to enter the particular country that you were going to? Were you deported? Was your status questionable when you got here after watengesa zvino gumba? Anzi Tsitsi Engai, Auntie Selina, good evening. Long time not following you. Oh, where have you been, Tsitsi? Where have you been? Welcome back if you haven't followed for a very long time. Have you got something to say? Kana kuti wakatosiya watengesa zvinhu kumusha here kuti uye, kana kuti uri in the process of wanting to sell things to fund your journey? Okay, the number is pinned below. But before I start taking any calls, Vakomana, the responses that I got from a post here, that UK rush, would you sell property movable or immovable to raise funds? Kuita process yekunotsvaga greener pastures. Ndobva ndati munoti kudii. Munoti kudii. Regai tinzwe zvimwe zvemacomments zvanyorwa. Zvikanzi nemumwe. Inini hangu I wouldn't sell property as the grass is not greener on the other side. Zvikasanofamba zvakanaka, I can always come back to Africa ndowana pekutangira. I have noticed that many Africans believe that UK is heaven on earth and money grows on trees, not knowing kuti unotofanirwa kushanda kuti uwane raramo. Some people are struggling to make ends meet. Mumwe woyu. Zvikanzi nemumwe zim ikunaka soon. Wotengesa property zvonobhamba ikoko wodzoka kuno onogara pai. Better to hustle and look for the funds woenda hako. Zvikanzi nemumwe, one needs to look at long-term goals nezve UK. Currently it is a tough place and pound has dropped in value, making it expensive to sustain family and projects at home and have a good life here. Positive is educational opportunities. She's now talking about the positive side of coming to the UK. Educational opportunities for our children and the ability to work extra hours to bring in more income. Otherwise, I wouldn't advocate selling property unless you have decided kuti zimu is not for you. Zvaiko zvino. Trying to chase both dreams is very expensive and one suffers over the other, usually children. Zvikanzi nemumwe kana madhongi asekuru ndinotengesa kana ndada kuenda
nekuti upenyu hwakanaka hunodiwa nemunhu wese. Zvikanzi nemwe, it's a personal choice. Yes, it is a personal choice depending on your situation. Zvikanzi nemwe, ndingatengese zvana, which means ndingatengese vana, mota, but imba haitengeswe chero zvidii. Vamwe wakati won't sell. Yeah. So ndo nyaya yacho. What is your take on this? If you want to call in and contribute, let's try and be as short as possible when we contribute to our answers, and let's desist from kutaura story, so that we can accommodate as many people as possible when we call in. The number is pinned below. You can note the number and start calling. And then I've got my own story to tell pertaining kutengesa movable or immovable property. I've got my own story to tell. But I think you have heard me narrate how I got into this country. Zvakapotsa zvaramba. Apa ndatengesa zvino. Vakomana. Zvakapotsa zvaramba. Kwauri iwo wakauya zvakafamba sei? Kana kuti iwo uri kuda kuuya, uri kuintenda kutengesa property here? Ndinokuchingamidzai pachirongwa. Maswera sei, makadini? Hello, Aunt Selina. Hello, how are you? I'm very fine, and you? I'm good, thank you. What's your take? Isusu twese tongori nechidokwa chikuda kuenda kunze kwenyika. But tiritori kumhanya. Muri kumhanya. But chatisiri kuziva ndechekuti after taenda ikoko hatisi kuziva kuti because kana tiri kunoti tichitaurwa zvatinenge tichitaurirwa. Muri kuudzwa kunzi chiko? Muri kuudzwa kunzi chiko? Hanzi ukatengesa kana motikari yako unogona kuzotenga yato Range Rover chaiyo. Kana ukatengesa imba yako unogona kuzoaka kubhorodhiwa. Saka vanhu vari kuti it's better kunorwadziwa asi uchizokwanisa kutenga imba hombe. Chero basa rikarwadza zvinani kurwadziwa asi mari ichitenga. Hanzi ukatengesa motikari yako yekumusha unogona kutozonotenga ya Range Rover. Range Rover. Nemba wakutonovaka kubhorodhiwa. Kana wangotsvaga kastendi kakokuwadzana, it means inini ndikatoenda kuUK ndikatosvika ndikatoshanda chero ndikarwadziwa zvingengei asi mari yangu inenge ine value ndobva ndatotengawo kubhorodhiyo. Saka tese tangoone chidokwa kuti kana bhorodhiyo richikwanisika kutenga ndiri kuUK nditonditengeseka pacho pandinapo ndiendewo zviri kuita vamwe. Okay, saka imi muri muprocess here anti? I'm not in a process, but ndozvatanguda kunzwa kune vamwe wakaenda kuti ndizvo here titengese midziyo yatinayo tiuye. Okay, anti garai murimo muprogram tinzwe kune vamwe vacho wakaenda kana kuti vari kuno tinzwe kuti wakatenga marenje. Ini pano handina Range Rover. Handitorina imba kubhorodhewo. Regai tinzwe vamwe kuti ndozvatira kunzwisisa. Alright, auntie. Alright, thank you so much for your contribution. Okay. Pakaipa. Vanhu vari kunzwa zvavari kunzwa zveshuwa. Ende vakaona zvavakaona from previous years zveshuwa. Ndivandisipaka. Hanzi mukange mauya munogona kutosiya kasikorokoro kenyu kamakatengesa mosikotenga Range Rover kuno. Kana kuti munitenge makutonovaka kubhorodhiyo. Handisi kuziva kuti UK yekupi iri kutaurwa ipapa. I would want to know kuti UK yekupi. The number that you can call is pinned there. The number that you can call is pinned there. I think vanhu kana vachitaura nezve UK kana kuita look at UK, I think vari kutaura nezve UK kune vanhu vakauya kudharadhara. Vari kuudza vanhu vakauya kudharadhara it's either vari kuvaudza
kana kuti vane zvavaiona kumaraini zvemisoro yemagonyeti yandaikuudzai kuti inonhingirikira. I'll answer this one, but mukafona normal call. If I miss your call, I won't be able to answer because this is a pay as you go. A very good evening to you. Hello. Hello, how are you? Fine, thank you. Hey, what's your take? Inini ndakanishida kutongotaurawo because I think the time wakauya like isusu takauya maybe 20 years ago zvanga zviri different. You can sell something, even property kumba ukauya ukashanda ukaita say you can replace it. But at the moment vanhu vasati vauya ka tiri kunyeperana tichitarisa nemami magarira tiri kuita izvozvo imimi neni munoziva kuti tinenge tichinyeperana. For you to get even 3,500 washanda pamwedzi ka it's very hard. Apa unenge wasiya vana kumba apa unenge uda kubhadhara marendi kunoku saka hazvibalance. Hold on auntie. Auntie Becky Murwira, I've seen that you have put a comment yekuti vari kuda something uyai ku inbox kwangu. I'm trying to look for the comment. Guys, murisei kana pane ma registered nurses uyai ku inbox kwangu vakutora. Auntie, I think I would appreciate if you delete that call, that comment of yours. You know why? If people take that number and something goes amiss, it comes back to us. Saka, I would prefer if you do the proper channel of coming through the admin and giving the number, and we try and investigate zvinenge zviri nani. Vanhu vakazenga vakuuya kuma inbox kwevanhu handifunga kuti zvinonakidza nekuti vakange vazowana chinovawana chinoenda amiss hazvizonaki vanodzoka kwatiri. I have no choice than to delete your comment. I'm sorry, auntie. I'm sorry about that. Hello? Sorry about that. Okay. No, I was saying kuti I think vanhu kana muri kuya zvekuti maybe the company is sponsoring NHS and thing maybe zvinenge zviri nani, but kana zvekuti zvema 3,000 4,000 5,000 zvekuti vari kubhadhara vaya kutengesa property kumba zvikabhainda kunoku then what unodzokera pai. Ene zvamwe vanhu vari kunoku they've been here 20 years but they can't even afford to buy a house and build. Yeah, true. Imi makatengesawo here property pamakauya kuno? No, I was lucky. My sister akanditengera ticket, then I have to ndakazobhadhara zvangu back. All right. Okay. All right. Okay, that's my take on that one. Thank you. Thank you so much for your contribution. Auntie vari kubva vari kungoti I don't think that's a wise move to do yekutengesa property uchiti uri kuuya kuno kuti ubhadhare ma 3,000 ari kushedzerwa. Hanzi zvikabhainda wodi after watengesa property. The number that you can call is pinned below. Muri kumboudzwa kuti chiiko imimi vanhu vacho vari kuda kuuya kuno? Muri kuudzwa kuti chii? Has anyone manje ye sold properties to fund process iri kudiwa? Pane vakatotengesa property here. Meanwhile, whilst I'm waiting for my calls, we did a program in my risk takers, and I said, I'm a risk taker. And when I say I'm a risk taker, Vakumana indakatengesa ndinokuchingamidza ipachirongwa maswera sei? Maswera sei antiselina makadini. Aiwa tiripo kuti makadiwo nemhuri nemabasa. Aiwa tinongodaro zvedu. What's your take? My take ndeyekuti vanhu ngavaregere kumisleada vanhu. Because vanhu vari kusvika vachitambudzwa kunoku zvavanenge vakaudzwa. Ndine munhu andinoziva ndingakwanise zvangu kutaura. Ane 2 weeks ari muno. Akaudzwa kunzi chiko munhu uyu akauya. Ngirekeni ndove kubhadhara mazimari amuchataura ma 4,000 aya kubhadhariswa vanhu. Bhosi unofanira kunge uchidhiraivha uchiita sei
uyu munhu ari kubva kuZimbabwe anzi unofanira kunge une motikari yekuti uendese kubasa kwacho. Okay. Saka maona kuti munomu tiri kutambura nemarendi nemaduzi. Apa akada kuzobhadhara zvikwereti zvaakatora 3,000 iyo 4,000 iyoyo. Saka vanhu ngavaregere kunyepera vanhu nokuti iva vanhu vari kunzi vanhu ava vari kungoita bhizinesi iri kufambira ivo. Okay. Because munhu unoti unemba wotengesa imba yacho uchatora 10 years. Vamwe zvataurwa nakola ari kubva kuti vamwe vane ma20 years vari muno havana kukwanisa kutenga dzimba dzacho. Anenge akakwanisawo anenge akatoitirwa unyasha naMwari. Saka ngatiudzei vanhu chokwadi noti kurakidza vanhu zviri kumberi kuti hanzi muchasvotambira ma16 18 pounds ma20 pounds an hour. Yeukera ngatirege kunyepera vanhu. Imi makatengesawo here muchiuya kuno? Aiwa ini ndakaitawo kunzwa sekunzwa kuri kuitwawo vamwe vanhu. Program yavakamboita ngirikini kudhara. Imwe program yakamboitwa kudhara ndo yamakauya nayo. Okay, kana makauya neprogramu yakaitwa kudhara muchiuya imimi zvamainzwa nezvamakasikoona zvaive correct here kana kuti zvaive different? Makore atakauya 20 years ago zvanga zviri different. Saka zvakachinja upenyu hwangu inini personal. Okay. Because ndandino zvangu imba ndandisine chinda ndingoriwo munhu but zvakachinja upenyu hwangu personal. Okay. Wakataurirwa chokwadi chinzi unonochinjwa upenyu hwako pakadai so noti manhingirikini zviri pamusoro. Alright. Okay. Saka pamakauya imimi kudhara ikoko tichikompeya nekuuya kuri kuita vanhu iko zvino, what advice would you give to people that are intending to come this side? Depending nesituation yako. Situation yako wakaona kuti ichakuchinja situation yako. Uya haikona kuuya une high hopes. Nekuti unosvika. Alright, usauye uine high hopes nekuti unosvika. Okay. Thank you so much for your contribution, Auntie. Aiwa tinotenda. Take care. Okay, bye. All right, bye. Varikuda kuuya vacho. You can also call in and ask tione pamwe chida pana anotibatsira kuti enlighten kuti uzive kuti wotengesa here, womeka the move or not. Ndinokuchingamidzai pachirongwa. Makadini? Makadiko anti. Tiripo kuti makadiwa asikana. Tinofara. Inini zvangu hadhizire hangu best ku UK. It's okay. But then ndiri kutaurira on behalf ya mai vangu. Mai vangu vakatengesa imba yavo kuti tikwanise kuenda kutuye kunoko. Alright. Kudzidza kuPoland. We are 2 girls. Okay. Family medu. Mama vakatengesa imba kuti muende kuPoland kunoenda kuchikoro. Okay. Saka izvezvi right now nditori pakati pemastudies angu nemunin'ina wangu because kuZimbabwe ndanga ndakambotanga ndaenda kuchikoro. Then after that ndikaita degree kuZimbabwe. Then handina kukwanisa kuwana basa nedegree racho iroro. Saka vakapedzisira vati since mungori vana vangu vaviri and panewo imwe imba yavo yavanga vasiyirwawo nagogo vangu, vakabva vadecida kuti let me sell imba yangu yandakazvivakira ndega, then inini ndakuenda kunogara kuimba yandakasiyirwa namai vavo. Alright, vanga wakainherita imba yaamai vavo. Saka she decided to sell her own house to fund school fees yenyu muri vaviri. Saka makuita yeye chingani naye asikana? Tiri ma-second year. Ma-second year. Tiri 2 nemunin'ina wangu. Okay. But my intention
intention ndeyekuti zvangu ini nhangu ndapedza. I don't decide. Handidi zvangu kunoshanda kana ku-UK. I'm thinking of some kunewo dzimwe nyika dzisiri UK, because my research yaratidza kuti UK with what I'm doing haisi kunyanya kubhadhara maningi as compared kune mamwe macountries andakambotarisa. Taurai mati ku-UK you would rather go elsewhere because UK chi? Manurses avo these days, maresearches andakaita haasi kunyanya kubhadharwa sterek as compared kune macountries akaita sana Germany, Norway, Luxembourg, some of those countries. Okay, the nurses there are better paid than UK nurses. Exactly. Ooh, okay. Saka tongomamatawo kuti pazvinenge zvaitirawo zvacho tikawanawo mari dzacho, if all things goes well, tikwanisawo kuzodzorera imba yakatengeswa namai vedu kuti tivavakirewo yavo. Mama ndinovatenda, she did a big job. Vakaita lucky rekuti mai vavo vanga vaine imba, saka she had something to fall back on. Askana, regai ndichiti mama vakaita chinhu chikuru, and it was a big sacrifice. Please do your best to finish off education. Mosiyana nekutandana nezvisina basa, muchiziva sacrifice yakaitwa namama. Handiti? Chokwadi. Maita basa. Tatenda, I wish you all the best. Thank you. Thank you. Mwanasikana wedu ari kuti mama vakatengesa imba kuti vafande education yedu yekuti tiuye kuPoland kwatiri kuita nursing. But she said given the chance, she would want to explore countries like Germany and Norway yuko. Ndo kune mari yakati mama waka sacrifice for sure. Waka sacrifice. Okay. The lines are free. Okay. Ndandiri kuti inini ndiri munhu akatengesa ndinotonyara kana kuzvitaura. Ndadecide kuuya kuno handiti. And ndandine very short time yekuti ndiuye. Ndakatanga kutengesa property munozvinzwa imi nekupa. Ndikasara ndichitorara pafloor. Kana mbedha wandairara ndakatengesa ndikasara ndichirara pafloor. Hepano ndazouya kuno, hatisi kutyisidzirana, tiri kuonesana. Handisi kuda kuti anyone adzokere kumashure nezvatiri kutaura, asi tiri kuonesana. Hepano ndazouya paya, ndasvika amai anhiya imi. Mudetention kwede? Ndapinzwa mudetention. I was faced with the reality of being sent back home. Handiti, ndiri kubvunzwa mubvunzo yandiri kubvunzwa. Vakomana mibvunzo yaunobvunzwa ikasiyana nezvawakanyoresa ka. Pakaoma. Ndiri kubvunzwa mibvunzo yandiri kubvunzwa. Vakomana ndakagara mudetention 6 hours, ndakagara mudetention. Apa ndakatenge ndatoti ndiri kudzokera kumba. Asi my risk paid off. Kuva ndazongoletwa through. Saka ndakatengesa mudziyo zvakanaka zvandakaita, asi dai ndakadzoserwa kumba. Vakomana ndainotangira papi? Apa basa handisisina, apa mudziyo handisisina, apa ndasiya ndati kana ndaenda ndanoshanda ikoko ndichakutumirai mari. Ipapo pangu panga pakaipa. Have you got a story to tell? Vari kuda kuuya, mine mibvunzo yamuda kubvunza here. Wedwe, zvemaRange Rover zvamuri kuudzwa ka? Handi chokwadi. Vamwe they are saying UK is overrated. Habeno, zvinodependa nemunhu. Vakashanda, I would be honest, vakashanda kudhara. Iko zvino, I think everyone is feeling the pinch
yekuva uri mu-UK. Ndandokutarisa hangu paworld remit apa kuti do you know kuti kana you can call in if you want to call in. Do you know kuti kana ndichida kutumira £1, let me just show you something. Let me just show you something. I'm hoping. Okay. Oh. What do I want to do now? Okay. Current. How should I do this? Don't mind zviri kubheki ma-TV ari pamusoro pemubhedha. Let me try and see if I can do what I want to do. Regai ndione kuti zvinoita here zvandinoda kuita. Don't mind what is on the back and that we want to do. Caller anopera na 324. Let me call you back. Ndira kuti mutarise. Can you see this? Ndira kuti mutarise exchange rate. Ukasenda £1 uchisenda kuZimbabwe, munhu anonopiwa $1 ne3 cents. Apiwa $1 ne3 cents. Pamusoro pazvo achatoda kubhadhara $2.99 yekusenda mari. Saka currently I'm having to pay more pound for someone to receive mari isina kuwanda stereki. Saka ndikavapa £1 inini, vanondipa $1 Saka zvekuti unouya ugozoshanda ugozodzosera, ndira kuti muntu nigirikire. If you could take a screenshot of this and then digest it when you finish. That is the current status of zvinhu. Apa unenge wasiya watengesa. Let me come back to myself. Apa unenge wasiya watengesa zvinhu. Uchiti kana kuti ndichati replace. Kana kuti wati mama tengesa ifiriji. Ndichasko kudzoserai. Basically £13. Okay, basically £13. Vanowana $10. £13. Vanowana $10. Ndoya vanowana. Difference here 3 jet. Mareta agara anochinja. We are talking about now. Magreta agara anochinja. We all know that. Kuti mareta anodeterminwa nestock exchange. We all know that. Ndinokuchingamidzai pachirongwa maswera sei. Taswera maswera sei andiselina. Tachida kupedza time yateerera. Anya muri kutaura ndiselina ka yakanaka. At the same time inenge inotityisa but isusu manje ka currently ndiri ku South Africa. Tane makore tichirarama hand to mouth. And zvatangotarisira zvinezvi pasituation yataave especially maZimbabweans nekungotenderera kwatiri kuita. Yangonyaya yekuti vana vawane chekudya, vana vakwanise kupfeka vaende kuchikoro. Zvekuti atsvaga Range Rover, zvekuti azovaka double story ka for vanhu vakambosara kuno kuAfrica tikasangana nezvatakasangana nazvo ka. Zvinhu zvakawanda kaje varimwe vari kuda kuchemera kuya nyaya dzekidzi ka. Achambotarisi zvemarange Rover. Kana ndangooneka mota kaunga anoti ndivhare chando ndichinotora vana kuchikoro. Auntie. It's okay like that. Vana vangorarama. Auntie. Inini pandiri pano ndani 20 years. Kana mukati macho meRange Rover ndomboziva kuti makaita sei. Range Rover ndiye kurarama ndo zvinhu anokanganwa chinhu chakakosha muupenyu. Kutorarama kwacho mangona kuti wakagara kuUK 20 years wakaitei. But makanganwa kuti ndakararama. Vana vakaenda kuchikoro, vana vakadya, vana vakapfeka. Range Rover ndiye ndararama chikuru kurarama. Bozi
nekuoma kwaita upenyu anoda kuzoendesa mwana wangu kuchikoro ndiani, anoda kubhadharira mwana wangu school fees ndiani, nekumutengera hembe ini dzekutotengera vana vake dzichitonetsa. Zvemarenji rovha yato imwe nyaya yandiselira chero ndine pekugara ipapo vana vadya nekuti hakuna chinhu chakaoma chatikasara tikaona kuno kuafrica zvinhu zvaoma ma2000 and something aya yekuti unotarisa mwana kudai isu zvida kubikira mwana bhauga andiselina zvakaoma. Inonzi chi? Zvimwe zvese izvoka Bhauga luxury dzisina basa. mati kubikira mwana bhauga chii chinonzi bhauga? Pane time yaya yakaita Kenya ma2008 kushitika kune imwe yauya neworld vision nema-USAID imwe inenge wheat so yaiboiliswa. Munoziva wheat inenge iri wheat isina kugayoka kuti yange yakaitwa sei, yaiboiliswa handiselina nemafuta, yauya nemafuta acho ichipiwa vanhu vachinotambira muzvikoro nomumakliniki umu kungoti vanhu vadye. Nzara yakaruma kuZimbabwe, vanhu vanga vari kuZimbabwe time yachoka, they know this. Okay. Saka imimi would you sell property to fund processes dziriko idzi? Kuti munyore chirungu. If I had something to sell, dai ntorine mota zvayo handiselina ndaitengesa ini. Zvoya zviri mberi handiselina. Maitengesa. These are not well. Saka amuna chekuti mungatengesa here iko zvino kuti zvinhu zvifambe. Asi kungoti ma-TV o ma-smart TV mafiriji machicheteka handitorina mota. Dai nditorine mota dai ndikutoitengesa izvezvi. Koimba maitengesa? Handiselina ndichasona kuti siyo yesiri apo apa kapo. Ndaitengesa zvangu ini. Munotengesa? Ndotengesa zvangu ini. Handisi kufurira vanhu zvangu kana kuti. No, we are just discussing. Ini ndakutaura chokwadi kandi looking at things pamberi apo nefuture yevana kuti kana ndayambutsa mwana kumberi uko ndamuyambutsa mwana kubva kunhama yandakasara ndikaona kuAfrica ka kana ndikanzi Mwari vazotonga hawo ndendasiya mwana ari pari nani azotamburi zvandaita inini ka I would sell. You would sell? Yes. Okay. Thank you so much for your honesty and your contribution, Auntie. Okay, Aunt Selina, thank you for the show. Thank you. Fortunate Nyambui, how are you? Anzina Auntie, I would sell. Even imba yacho, she said she would sell. Because chavarkuda vati varkuda stability ye mwana wao. Let me say this again. Remember, we are just discussing. This is just a discussion. Atiti kuita scare anyone. But tirakuonesana ne vanhu varikuda kuuya kuno, but varikutambura vasina mari yacho. Pane mumwe andinyorera achindibvunza, achitoti not achindibvunza, achiti ari kuintenda kutengesa zvinhu zvaainazvo. Zvinhu zvaainazvo. Ndochingoti zvinhu zvaainazvo kuti afande process. Uyu abva ati ari kuda kubva auya namadhamu nemwana vese pamwe chete. Adabva auya namadhamu nemwana vese pamwe chete ka one time. Ndinokuchingamidzai pachirongwa. Tiri nani makadii zvenyaskana? I'll just contribute quickly. Okay. I think munhu ane property kuZimbabwe, inini if I had a property kuZimbabwe, ndine a job that allows me to ndiwane chikafu on the table. Zvakafanana exactly nezva unenge uchisiya kuZimbabwe uchiuyira kuno. Sorry, can you come again? Kutengesa imba uchiuya kuzofanda program, uchiuya kuzofanda kuti uye kunoko is not a very wise decision. Okay. Because kana uri kuZimbabwe uchitori neimba yako yekugara, uine a job that allows you to use food on the table. You are better off staying with Zimbabwe. Number one, hauna child care issues. It's you earn as you work. Kana usiri kushanda ukaita 7 days usiri kushanda. Most companies don't even pro rata. You don't even get paid kuti wanga uchirwara uri kumba. Most companies they don't. Okay. So it's you earn pawashanda. Do number one. The rentals are out of this world. Unenge wasiya a 4-bedroom lovely house, wochogara studio apartment. It's very easy to fall into depression in that scenario. Okay.
usina kana pekutangira kuZimbabwe, yes, that person would be a very good candidate yekuya kuno, because unongo uchiti nyangwe ndikada kugara kuZimbabwe handina kana pandakatarisa pandinofunga kuti ndichagona kwavakaimba. Unouya asi kana wauya uri une a realistic mind yekuziva kuti ukasvika kuno hapana kwokusvika nekusvika muchitambidzwa mari. Vanhu vakatenga dzimba pavaikumbira 300 pounds yochinjwa yotogona kutenga mari yematerial yefoundation yese, votumira imwe 500 pounds vodaro. Ezvinezvi ukatumira mari iyoyo imari yekutenga chikafu eda itokwane chikafu. Okay, so you are not advising people kuti vatengese fangaimba vachida kufanda. Couldn't sell a house if board permits. Ndingatendereka hangu handichiselina kungoramba ndichitendereka kutsvaga maemployers anosponsor haya, kwete kuti ndingatake a decision yekuti ndakuuya kuno touch wood and praying nothing happens. What if wasvika kuno you fall unwell and you decide kuti urwere hwacho ngatiti waita RTH, waita accident paroad, and you feel kuti I'm struggling to cope nevana and everything, unobega ndidzokere kumba, unodzokera kumba kupi wakatengesa. Yeah, I know. I hear what you're saying. Hello? Otherwise, you end up situations that unonzwe vanhu vanoti nhasi uyamuka anzi mukaita cancer, anzi arwara akuda kuendeswa kumba. Most of them can't go home because anenge asina kwekunotangira kumba. They are not staying here because system yekuno iri better than kumba. They are staying here because kwekunotangira kumba kwacho. So if you have a house, you're better off not selling your house. You're better off finding an employer and fund everything. If you don't have a house, we are kuti in the next 3 years, unless washanda kunge unopenga, but ukashanda unge unopenga unonongwa futi wakafa nefatigue. Yeah, unonongwa wakafa nefatigue, sure. So honestly, ezvinezvi futi noti uchiti uri kushanda taxi chiyo chikupurawo koko. Yeah, sure. So strike a balance between kushanda kuunganidza tishoma tiripo, kumba kwachona kwakaoma, unenge uchitsva dumbu nemusana kumba, you have to send money to kuti usapote vari kumba. At the same time kuti utange kunovaka kumba kwacho zvinezvi things are very expensive kuti uvake. Saka even ukashudzwa kuti ndichasvika kunovaka, kana ukuuya kuno kwingozoti ukuuya kuti uwane kutedza kumasale ekumarks and spencer otengawo hembe dzema3 pounds 5 pounds zvopera wotenga chikafu and life goes on, kwete kuuya uchifunga kuti automatically tikusvika paine kwakaunganidzwa mari kuairport tichitambira mari yedu, tichitotenga dzimba dzedu, tichitenga marange rover. Pane vamwe vakawanda tichangosvika pakungobuda mueurope tisina mbobvira takarayira range. Sure. People need to be realistic. They need to be real. Thank you so much. I appreciate my facts enya mataura auntie. I highly appreciate Mataura. Thank you so much. Alright, ndatenda bye. Muri kungozvinzwira mega. Tati tiri kuonesana. Hanzi, people need to be real. People need to be real. The lines are free. If you want to call, I've got a lady wanted to get a call back. I'm not sure. Did I talk to her? Yeah, I think I did. Vanopera number another 1324. Did I call you back? Yeah, I think I did. Okay, has anyone got anything to share? Anyway, let's be real. Watengesa zvinhu paya, wanonyora chirungu chako, wafoira. Watengesa imwe item, wanonyora chirungu, wafoira. For me, hangu, I don't know. Zvinodependa nemunhu. Kuri kunzi munhu une savings dzako hako. Of which dzinonetsa kuunganidza mazuva ano. Ndinokuchingamidzai pachirongwa. Makadini? Munozviona seizvi? Inini zvanguka talking from experience. From experience? I was in South Africa. You were in South Africa? Yes. How did you end up being here? I'm a nurse. You are a nurse? I was sponsored. Yes, I was sponsored.
But the way yataifunga, UK is overrated. Auntie, when you are saying you were sponsored, say, what do you mean? Imimi mune experience chaiyo. Famba iwonese so that other people can hear kuti zvenyu zvakafamba sei. No, ini ndakawana agents I sponsor my nurses. So I just ndakangonyora my English. Handiti. Nanyora my English, then ndobva ndaita my TB test on my own. But visa, COS, then when I came here, accommodation, I was given accommodation for about 3 months. Okay, 3 months accommodation. And was it free? Was it free? Okay, all right. Yes, free accommodation for 3 months to teach my trainings and everything. Then I had to move out after the 3rd month. Even that 3rd month, okay, if you can stay for at least 2 weeks until you are settled. Okay, fine. Then after that, it's a hassle. Number one, it's a hassle because the agencies and what number one is either pay money for 6 months accommodation, of which when we come here, some of us anyone and even your friend anoda kukuita your guarantor because hanya kukuziva kuti yes, I can be accountable for you kana uzotadza kupedza kubhadhara rent. Then coming to my pays, I wouldn't advise him that atengese imba, especially vari kuZimbabwe, because the rate inflation is zvakadhako. It's almost 1:1 kana muchitarisisa chaizvo if you're looking at it. Imimi makauya rini auntie? I came in December, and December taitenga munoza waipinda mulidhu muya ugoshopa zvinhu zve £10 zvaindilasta a week ndiri ndega. Makauya manje? Manje. Saka musati matopedza gore kai? Handati ndaane gore. Okay. Yes. Because comparing December to now, things kunoku zvare expensive. Very expensive. Saka munhu kana achizoti anda kutengesa imba coming here, how are you going kutenga imba iyoyo back kana wakunoku? Because rate yakatodhakwa already. Chero ndauya ku-UK? No, I wouldn't advise that. Chero wauya ku-UK, okay, then black tax kumba, but now they are looking kuti munhu auya kumba, auya ku-UK. Yes, they are expecting kuti iwo uchiva maintainer now because they are in UK, they are in Europe. Vafunga kuti aiwa isu zvedu zvatonaka. Anofona wachiti zvangu zvakadai, mwana aita nzara, mwana agwara, mbuya vagwara, rent ndibatsirewo ndimboita rent nokuti kunoku zvakaema. Of which newo unenge une zvako zvinenge zvakakumirirawo. So selling property, no, rather sell like nana motikari. Yes, motikari you can sell. And kune vari ku South Africa, looking at things also now, South Africa zvinhu zviri kungoita zvichingoipawo. So zvakangoma. Because property, I think with property investment yako, that's generating your own money. True. Generating your own money. Kunokongoza kuti okay, kana wako wangozosvikawo pa extent yokuti maybe that after 5 years indefinite yo kana zvazonakawo ndopa wangozokwanza kuti okay, let me renovate my house. Not selling. Selling is a no. Rather look for my agencies. I are good sponsorship for everything. So, auntie, if you don't mind me asking, pamakabuda mu accommodation that you were given here 3 months, and you had to look for your own accommodation. What sort of accommodation did you look for? A house, a room? I was looking for a house. Okay. Kuti ndikwanise kuunzawo family. All right. Yes, but it was a hassle. Vanenge vachida it's either magarantours iwo unoitwa anoda kuita guarantor yako ndiani uchangosvika muEurope muUK anoda kuti okay, let me be your guarantor ndiani hapana.
Okay, so you didn't manage to find the house? I didn't manage to find the house. Saka ndakazotaura na-HR wepabasa kuti nini I'm failing to get accommodation because vari kundiudza kuti vanoda magarantors. So the HR managed kuti ataure ne-agent kuti andipe accommodation. So I ended up staying kuflat. Okay, makauya ne-NHS here? Yes. Ne-NHS? Ne-NHS, yes. Okay, yeah. Kana muri pa NHS muri sort of on the secure side. Saka family makaunza here? Family iri kuuya manje. Okay. For those that want to take off vachibva vauya ne family, what would you advise? Vanoda kuita take off vauya ne family hunge vaine zvinhu zvavo zvakanyanya mari dzavo. And watoona kuti accommodation unayo everything. But it's difficult. Number one, childcare. Childcare inofanana neyedu yekuAfrica kuti tinenge tina anti vedu vatajaira kuti unouya naye achikuchengetera vana kuti chii. So you have to on your own. Rather come iwewe wega. Womboona kuti ma-settings ako akamira sei nei. Then even after 3 months, wozobvunza family. Because kuya ne-family at once. I have a friend akauya ne-family at once because akawana mari dzake ma-pensions ake akanga ma-pension funds aiva abuda achiri kuSouth Africa and what accommodation she had a friend akamutsvakirawo imba and what. So for them hazvina kunyanya kuvanetsa because vakasvika already imba itoripo vanga vainayo mari and those times mari yanga ichiri kuonekera kuti you've got money. What do you mean mari yakanga ichiri kuonekera? You said you came in December. What differences are you seeing from the time that you came and now? What differences are you seeing? The difference now, like now, let me tell you. If ngati food-wise, grocery. Grocery, waipinda. Kowana chipake chako chacha chinenge chine madrumsticks are about 10. Chaititenga, I think it was £1.39, if I'm not mistaken. Okay. Of which now it's £2.20. That same packet. Okay. Yes. Which means good zvinhu zvacho every day one kuno zviri kukwira. Zviri kukwira. Every day zvinhu zvacho zviri kutongokwirawo. Okay. So I'm thinking kuti inflation ne-COVID zvakarova kwese. Zvakarova kwese. And that's true. Zvakarova kwese. Saka Inflation is very high. Very true. Auntie, before I release you, what advice, since makauya manje mimi amsati mane gore mutori kuno, what advice would you give to those that are on their way here very soon? What advice would you give them? Varikuya kunoku vakauya vachifunga kuti okay, everything is roses and gold. And okay. Ndavangouya with the mindset that I'm going to work. And mari anenge audziwa iyoyo ndiyo mari inenge iripo. Then kana kazoita uma extra 20 because now takuwa extra 20 hours yekusevenza. And don't expect, even vari kuuya vachi expect kuti wow, I'm in UK. Zvangu zvake within a year kana within 6 months. Then ndatoita 1 ndatota maybe ndatenga kana imba yangu Zimbabwe. 2 then ndatokurudzira vanhu zvakadai asi munoona. But kuno you take it one step at a time. All right. One step at a time and usauye nemuya uya wekuti une ma high expectations. Okay. Yes. I hope vanhu vazvinzwa. Auntie, thank you so much for your contribution, especially knowing kuti makauya manje and you barely have got a year since makatsika muno. Since makatsika muno munyika. I sincerely hope the best for you and
yeah. Welcome to the United Kingdom. Thank you very much. Take care. You know what? Eh. At times, maybe I made the wrong decision leaving my job to South Africa, coming this side. Because like my first pay, it was almost the same. Nemari and I were South Africa. Mati, sorry. Mati, first pay you yekunogu. Yes, converting it, it was like almost the same. And because South Africa, okay, I would work, then do it at my agencies. Yes, which is like my banks, my agencies plus banks. Then it will end up being the same, Mary. Of which, to South Africa, I settled. I had my house. Okay. Driving my cars and what I did. Then coming here, and it was cold. Not December when I came. It was very cold. Very. Yes. So okay, now I have to walk to go to work. Oh, maybe this is the wrong decision. Apa muna kujaira chando chiri kupinda mubhonzo chaiko. Kabanga hamutori na hembe dzakakwana dzekupfeka. That's the other thing on I thought no, see hembe. Ukauya nehembe kunokaiwa kuno zvinoitika. Ha unongosvika wanenge watotenga hembe unenge watodika ndiya. It's totally different. Saka, are you where you are staying now? Have you got our Zim community around you? Have you made friends? Is someone guiding you how to go about things? Not really. Okay. Because where I'm staying is like more Indians. Wokunema India akawanda. Panama Indians akawanda. Maybe they is a Zimbabwean community, but I haven't like met many people to guide you. You can go Shakadai or you can do Shakaita Soso. Okay. Yeah. Wow, all the best and thank you so much for sharing. Vanenzeve dzekunzwa vanzwa. Anti vachangobva mukuuya, havasati vatoone gore. Vari kuti hanzi pay izvi zvakangofanana nezvavanga vari kuwana kuSouth Africa. Saka vakatengewa kutombozvikwestionera kuti did she make the right move? Aiwa, munosvika chete rwendo rwenyu kola. But thank you so much for sharing. Ndatenda zvangu stereki. All right. Okay, bye. Bye. Anditi muri kungozvinzwira. Vari kuSouth Africa wacho, mune zvamunoda kubvunza here kuti muudzwe ndinokuchingamidzai pachirongwa kola makadini? Nyalo makadenya sele. Tiripo makadiwo. Kwedu aindofarira zvangu kutuma contributions zangu kana muchiita maprogram. Oh, tinotenda. Contribute yenyu? Okay, toda kumbocontribute nenyaya iri pano nhasi. Ini ndinoti kutengesa imba property. Fixed asset. Azviite. Nindava. Kuti utengese fixed asset yako because that's an investment inogona kutadzika kutengeka futi. Ndichitarisa kuti madhuriro akungoita zvinhu not kuti muZimbabwe chete but all over the world. Kwese. It's now very difficult to own property. True. Especially Zimbabwe. Zimbabwe. Okay. Especially yeah, I saw. Zimbabwe. Kuti mortgages hazvisinyatsori real kune vanhu vakawanda because people are not employed zvekudaro. Saka you find kuti kana wakatogomerera ukakwanisa kutenga property yako, like when I'm talking about property I'm talking of my fixed assets dzimba idzi nemastands. Hazvidi kutengesewa nekuti pane nguva yazvakatengeka ezvinezvi takusvika nguva yekuti hazvichatengeki. Very true. Kutaura kuti dzimba dzaiita ma 50-60,000 in the early 2000, those houses are going for $400,000 as we speak. Wow. Saka aibude bamari yozvo. There's a time when people in UK vachikwanisa kutora maloni vanhu vachitenga dzimba. You know that period if you were already there. Yeah. So zvakasiyana nezvinezvi. What is 50,000 these days in Zimbabwe? Hapana. Aitenge ba property
yaitenga back then. Yeah, true. Saka kana uine property yako ukabatisisa ndikutaura nezvedzimba panapa nemastensi. Yeah. Then kana uine zvinhu zvakaita vanhu vari kutokwanisa kuenda izvino zvisokona kwandiri kuita. Vanhu vekuti vane mafamilies vari kudiaspora somewhere who can assist their relatives to go. Kana uine vanhu vakadaro enda usamira. Then kana uine zvinhu zvakaita semota izvo maliabilities izvo. Yeah. Tengesa uende. Tengesa mota ina basa. Tengesa, you can always buy another one. Because you need maybe something like $5,000. Unogona kuita process yako zvikatoita. Saka 5,000 iyo inodzoka iyo hatidi kuti tinyepe zvedu. Yeah. Ukaenda ku-UK iyoyo inodzoka 5,000. Plus also looking, hausi kuenda kazve kundoita marichovha wadzoka. Uri kutoti inini ndakutomboenda kumbonochovha. Hence inini I always repeat this, don't go kudiaspora kana makore afamba. Anti muri kuti chiko saka muri kuti tingadai takagara kumuchaire muri kuti iko iwe zvamunenge maakutaura inini apa anti muri pamwe kuda ndingori vemazera mamwe chete pamwe time munotogona ndikutaura kuti kana makore akaita sezveizvo zvavakaita zvandiserina kusumuka nhasi kubva kuZimbabwe kuenda mira ichadi garai kumba munoiziva diaspora imi munoiziva munoziva mashifts. Ini ndiri kutaura from experience takabvako kumashifts. Vana vachine ini ndinoencourage, I have said it before, ndinoencourage vanhu vane vana vachiri kuenda kuchikoro. Saka iwo you are saying kuti handisi kunotsvaga upfumi, ndiri kuenda kunorongira vana remangwana. Hausi kunotsvaga upfumi nokuti upfumi hausi kuzowana zvekumhanya these days kudiaspora, especially ku-UK. Very true. One thing about tichikompea zvedu, sorry vanhu veku-UK handisi kutraya kushora. UK ndinoida zvokuti ndiri kuencourage as a getaway for vanhu vakawanda. Because kuri kuendeka zviri easier than any other place. Kwese uku kunoda mari. Saka inini ndiri kuencourage mhama dzangu kuti rovai road vanokwanisa endai ku-UK. Kana uine kamota kako tengesa uende. Unozokatengesa wawana kaSIS. Mota hainetse kutengesa 2-3 days inotengesa. Noti kubva watengesa kwawatomboenda aiwa bodo inonyura. Unogona kudyiwa nezvimwe usati waenda. Tengesa wawana SIS. Wakutengesa kuti ubhadhare kana SIS yacho iri kudiwa. Wakutengesa kuti utenge tiketi rendege. Wakutengesa kune vamwe vaya vari kuti vanoda kuti unge uine mari. Havakubhadharisa SIS but vanoti you have 4,000 in your account. Yekushandisa mberi inoda kuratidzwa. Wotengesa kuti uwane mari iyoyo. Because watowana ka. Wasawa nevisa. Visa ukanonyimwa visa. Pane msindo nezvakawanda zvauinazvo. Otherwise kana zvinhu zvako zviri straight visa umbonyimwa. So ndopa unotengesa. Noti kugara watengesa. No. Vanhu ngavarege kugara vatengesa. Ngavazotengesa. Then inini chimwe chinhu chandiri kuencourage. I'm not going to discourage anybody ane kanhu kake kekutengesa kusara kwemba nestand kuti tengesa, especially when you are kuma young age, especially below 40. Ngavaende. Nganoenda ku-UK kune ma-low salaries. Izvo ndochokwadi chaicho. Anti mukutaura kuti zviko saka muri kundiona ndine low salary anti imi munenge makangonanga inini chete. Kutaura vari kuenda izvezvi handi muri kuzviziva imi mutana vari kutambira 10,000 pounds. 10,000 pounds which is like 10 pound. Look at masalaries ekunana UK, Canada. You are looking at $25 per hour for the same job. Kutaura reality, kudzidzisa vana chokwadi. UK ngavaende because kuri easy kuenda pari zvino. Vasvika ikoko kana vachida kuunganidza mari dzavo, they can always move to ana Canada nana Australia because kunoda mari yacho yekushowa. It's easier to move from UK to Canada than to you move from Zimbabwe to Canada. You understand what I'm saying, Auntie Selena? I'm getting you. Yes. Ngavaende vanotanga. It's a stepping stone, UK. Ngavapinde mu UK. Voshanda. Voona kurakidza bank statement ne pay slip kuma Canadians kana kuma Australians or whatever. Plus remember vanenge vapa job chaipo kwete izvi zvekumbonyebera zvemasivi yokunyepa. Vanenge vapa job chaipo
pavanenge vachirefer mareferences ecompany chaicho yekuti vatsvage mabasa kune mawestern countries uko, they will go in uzavanenge vachizivikanwa kunzi vari kubva uko. You understand my advice? I'm getting you. So ndo advice yangu iyoyo kuti no, don't despise UK. I've seen my comments omwe vari kuti takataura kuti hakuna chiriko, but move. It's a stepping stone. Yeah. The starting point. You cannot compare South Africa and UK unless if you've got a super job. Even when you get paid $1,000 here in Zimbabwe, please don't compare with $1,000 temporary. You are okay in Zimbabwe. If you are young, you are not okay. Yeah. I see. That is from me. If you are young, you are not okay because life you can live a better life in the Western countries. You have a better life for your children. Yeah, very true. Not for you to stand up but for your children. Very true. Look at the age. Unless you have education, because Zimbabwe could want a better education for $1,000 for kutambira school fees of good schools. So this is my advice, Auntie Sally. Well, thank you so much. Anedzevedze kunzwa anzwa asi ndisati ndakusiyai kuti muende muri kuzvigonawo seiko ikoko muri kuzvigona sei ikoko kuno kuZimbabwe inini this is what I have to say ndakambobuda ndikaenda kudiaspora ndikambovana vakambodzidza ndikaseva vana ndokuzoenda kuzvikoro kunze futi vachiwanawo zvimabackup ikoko saka the greater part yachona iyoyo takambenge tisipo saka makambenge musiko makange muri kunoko not to UK kumwewo kuma-western countries kumwewo saka zvaifaya because remember takambotambira ka$US muno muZimbabwe. Saka kana wangoine ma-savings wangu wakaita samweka uye futi $US ka zvaibalansa that time. Saka ndobva tazongogomerawo tichigomera tichienda uye tange takasave patine ma-savings nezvimwewo sikazotaurike zvazvo panenge zvavo zvokuti mune makaisawo parutivi muchiinvestera vana. Isusu zvedu pamusha uno tinoconcentrata kuvana. Alright. More than kuti atite zvemahori dhodhi zvinenge chingoti vana ngavadzidze, of which we are done now. Saka chero ndichikwanisa kuti ndiende ezvinezvi ndokwanisa kuenda kudiaspora asi handichakwanisa kuti ndiende kushift madhiski akashomoka yatichitonzana nadzo chembera. Saka ezvinezvi ndakuchishanya. Alright. I'm now visiting vana. Hazvichaita kuti nditi ndinobuda. Fine, we are not ndinogona kutobuda kuenda kunoshanda because mari inotongodiwa chete. But I am satisfied. We have learned to be satisfied with what as long as our children have made it out there. Chete. Oh, I hear you. I'm not in competition with anyone. I'm an adult. Ndinoziva kuti ndikadya sadza rangu, ndikadya mupunga, ndikadya huku, ndiri right. Very right. Wow, thank you so much. Aiwa, thank you so much for your contribution and so much information. Anenzevedze kunzwa anzwa. Ndatenda zvangu ati. Saka nindoramba ndinongotaura last point. Taura yeni. Asikana kana wada kuenda kudiaspora. Shinga. Don't just follow vanhu vari negative. Shinga. Kuenda kudiaspora is not child's play. Akungoerekana wabuda kunzi ndabuda ndaenda kuAustralia ndabuda nenda kuNew Zealand. Ibasa isacrifice kunotori nesacrifice inodona kuti munhu uachieve zvinhu zvauri kuda. Don't listen to your friends. Don't listen to negative. Ziva zvaunenge wakaendera. Munhu wese allow those people with negative vibe, negative energy in your life. If you want to go to diaspora, aubude ausimuki. Zvachose. Ndatenda zvangu auntie. Thank you so much and a very good night to you. Good night, Aunt Selina. Ndatenda. Kola vari kuZimbabwe, havazi kuAmerica. Kola is in Zimbabwe. Let me return another Zimbabwe call. Unless it's just a SIM card resim.
Auntie 6500, I'm calling you. Auntie, vanga vachifona fani. I hope havana kuramwa. I'll come back to her. Ndavakata kasingaperi ndofunga vatsamu. Ikaitinzwe kuti anti vachauya pachirongwa apa vari kuda kuti chii. Ndinokuchingamidzai pachirongwa kola maswera sei makadini? Ndiripo makadi nyanti. Aiwa tiripo kuti makadiwo. The floor is all yours. Yeah, thank you. I just wanted to contribute panyaya muri kutaura and ndoda kuwirirana nakola abva kutaura izvezvi. Okay. And nemumwe ambotaura akusvitsa 1 year muna December uya. All right. I have been ndofunga maona namba yangu kwandiri. I'm one of those people who have been in Europe as well for some years. And izvezvi now here UK, my advice is if you have never traveled out of Zimbabwe, take the opportunity and go. Yes. Nekuti ukaudzwa uri kuZimbabwe kuti akuite kana chii unofunga kuti vanhu vari kukuvharira panze. Inini I traveled, I was still young and handidi kunyepa. For the years that I have stayed overseas, I worked for Lectex. I couldn't drive. Sorry. Matichi? I worked for Lectex. Vanhu vari kumba ukangoreceiva call chat unotoziva kuti pane chiri kudiwa kumba. Mati maishandira Lectex ndio yamaishandira? Chaizvo tete ndo yandakatoshandira inini pandakagara ikoko. Okay. Kubvira kumunin'ina, kuhanzvadzi, kwaamai, kuna baba, every time ukatoreceiva call apa I understand kuti mari yauri kutambira it's not much. Saka you pay my bills, you pay my tax and everything, but then at the end of the day, hauna kana mari yekutenga mota yambotaurwa yai. You are walking to work and you have to send them money. Osara usina chinhu. So I then decided kuti no, I better go close to them. Kuti vakachema-chemawo, ndichachema-chemawo. And it worked for me. It actually worked for me because I did well. I did very well. Okay. Saka because nezvi ndikanzi UK, I would say, okay, invite me for a holiday. I don't want to come there and work. I would rather come there for a holiday. And right now, I can see that it's better to invest at home. Nekuti mangwana, even if ukagara 50 years, you will still come back home. I didn't buy imbandiriku overseas, but I started buying staying in that Zoka Africa. Because ndakaona kuti we expect a lot. Tisati taenda tichifunga kuti alright ndikasvika. Tinoenda tine wish list. Tasvika ikoko manje tozoona kuti wish list redu ri hapana chatiri kumbotika. Because ukasvika, the first thing you want to eat good food. You want to dress nice. Unosvika une wish list hapana chinotika. Hapana, but still, at the end of the day, if you have never traveled, kana ona opportunity, go. True. Enda unozvionera, kana zvaramba, you still come back home. Zvataura kuti don't sell mari dzimba dzenyu, don't sell dzimba. Sell motor because you can work for another one. You can walk to work. You can walk, you can commute from one place to another. Imimi pamakauya makasiya matengesa zvinhu here. Aiwa ndandisina, I was still very young. Ndandisina kana imba, ndaitobva mumba memabereki. Alright. Nditoriwo nehope yekuti ndakuzonotengawo yangu imba ndakuzodii, but that wish list was never ticked. Saka makabva Europe amuna kana kutenga kana kastendi kana kwana toilet. Kana ndakatozotanga kutenga ndakuno kuAfrica. Pamwe pachona hatizivi kuti ndomwe yetsvina here, but it's calls after calls after calls. Watambira kasalari wotonoti nhai Mwari. Rega ndikuudze zvandandiri kuziseka neshamwari yangu. Tandiri kutotaura nyaya yeBlack Taxi nhasi zvinzi tichiti tirakidzana reti yandakurakidza iyoyi. Chite shamwari, zvikanzi neshamwari yangu inini Black Taxi ikauya fanira mwedzi wako unopera ka. Ndikangonzwa kunzi mbuya wamedza tsono ndinotongoti Mwari vachaita havo kuda kwavo. Ambuya vanotomedza tsono tete, and vanoramba vachimedza every month, ndozvinonetsa. Ende pamwe pachona ka,
you know kuti kwawakabva kwakamira sei kumashure. I know. Kuti uzoti all the time handina. Even they don't understand. Vanongofunga kuti wasvika muEurope wakutotanga kunonga mari muti and you start sending home. Okay. That's a very good show yamaita nhasi, but I would love munhu dai tawana munhu ari kuUK anoda kudisclose ake kuti kwete kutiratidza kudisclose kuti inini ndinotambira mari yakati ndikabvisa zvakati ndosarwa nechange yakati. Okay. Unyatsoona kuti vanhu vari kurarama simba. Team UK hanzi kana tandiri kukumbirawo munhu anodisclose anotambira. Remember vanhu vazive kuti ndiwani. Ukangodisclose and then say the bills that you have got nemari yegrocery. Yes. Timbongoona kuti munosara nei. Inini I would have given my example, but I'm not a full-time worker, so otherwise I would have. Why? Because auntie, there are two types of people, or three I can say. Pane 20 years. Vanhu they are fully settled. And vanhu vavo vanotoona neimwe view. Toita vane mabasa asiri AK. Vane mamwe mabasa ari right. Then tozoita vane AK acho chaivo kukumhanyirwa nevanhu ndo vatati chidai vavo. Kuti zive kuti pavakatanga mari yavo the minimum anotambira mari yakati. Kana yazoti one day unenge wane mari yakati. Because inini to me it doesn't make sense kuti unotengesa imba kuti one cost ye 3,000 pounds or whatever. Iwewe that if you can sell to buy course or whatever, I don't know. Unokwanisa kuto invest nemari iyoyo kuri kunzi wabata 3,000 pounds waipiwa. Saka you are against munhu kusela especially property, you are against that? No, they mustn't sell. Wow. They mustn't sell. Thank you. I know pana someone amboisa pay achisa my bills. If that person could re-put, or someone can phone and lay it out, what you use the salary yavo as an example, so that people have got a guideline. But antivari kuti zvekutengesa imba kwete. Auntie, thank you so much for your contribution. Vakambonge vari kuno asi vaishandira black tax. Thank you so much. Good night. Vakambenge vari kuno asi vaishandira black tax. Pavakauya kuno vanga vaine wish list ravo. Asi by the time she departed Europe, nothing on the wish list had been ticked. Okay. Pana Leona Usai aisa comment yake. Ndaisa pa still. Hanzi na Leona, saka mari dzinopledgwa neteam UK dzinobva kupi naimi muchiti vari kutambira peanuts? I'll repeat that question. And if someone can answer that question, or if we don't have anyone to answer, I'll answer it. Saka mari dzinopledgwa neteam UK dzinobva kupi naimi muchiti vari kutambira peanuts? Ndiliona ari kubvunza. Let me try and call back vanhu vanga vachikola back that want to contribute to the show. Team UK, hanzi mari dzamunopledja muri kudziwana kupi? That's a very good question. Ndinokuchingamidzai pachirongwa maswera sei? Mushe muri sei auntie? Aiwa tiri right amene imimi kwamuri ikoko. Aiwa isusu kwatiri kuri nani hakusisina hapo kufanana neSouth Africa. But auntie kakuudza munhu ari kuSouth Africa kuti usatengese zvinhu zvako uende kuLondon. Nesituation yakuSouth Africa, ndakabva kuSouth Africa muna May, musa 25 May. Hakuna anombozviteerera nekuti South Africa yakurwadza. Aiwa apa hatisi kuvaudza, but tiri kungoonesana. At the end of the day, kufuga nekuwarira kuri kumunhu, but tiri kungoonesana. Ndizvo hazvo vanhu vandakaona navo basa kwandari hangu kunoku vandakagara navo pano vari 4 vanotaura kuti vanhu vari kutotamba. Mumwe atotaura kuti hanzi inini dai ndakandirini ndawana opportunity kutotengesa nyangwe imba yacho ndaitengesa because chekugara Zimbabwe kwati hapana.
chitaurirai vamwe kwamakaenda kwacho kwamuri ikoko makaenda sei uye muri kuita nezvei? Inini ndave ndiri keya kuSouth Africa but handinazwana hangu basa rekeya, ndakazwana basa reHK rekuita housekeeping. No, go welcome. So housekeeping kupi? Housekeeping kupi? Kwandiri zita handitaure izvozvi kanti ndakatotyoka gumbo, so ndabva vanochinjwa ndikapuwa chibhutsu chine mazisimbi, saka handivaudzi vanhu kwandiri zvangu. Aiwa, hold on. Ndabvisa palive handiudzeiwo kuti muri kupi. Haikona kuramba neinformation vamwe vanhu vari kutambura vari koko mucha. Vari kudawo kuuya kuUK ikoko. Ndabvisa panhikirikini paloud. Muri kupi? Asikanaka, hatidi vanhu vane mwoyo yakaoma kudaro, musadaro wedu. Muri kuti kuSouth Africa kwaoma vanhu ngavatengese imba, asi hamuchada kuvaudza kuti muri kupi. Anti-Melly. Saka anti-Melly kana vachiziva vamwe vanozviziva seiko kuti vauye kuzoita housekeeping dzacho? Kunoku kunonetsa kuti vanhu vauye anti maconditions. Asi muri kuArab kani? Kuma-Arab nations? Kwandiri kushanda handitauri zvangu because ndi vanhu vandinoshandira handizi kuti ndoti chii, but Mwari akangonditungamira zvangu, handimbokunyepera. Ukaona uchishandira vanhu vanenge vanagarwe vekwedu, unenge uri munhu akomborerwa zvako. Saka muri kushanda pamapresident? But kutaura chokwadi anti, ini ndakakugara South Africa ndaihora 7,900. Right, ndaikwira ukashanda nditi uri keya uchichengeta munhu unoshanda Monday to Saturday. Sometimes kana vana vamutora munhu iye ndaishanda Monday to Friday. But uchakwira transport kuenda Pretoria uko, wakwira connector futi kuenda suburb kwauri kushanda, ndeimwe mari iyoyo. Right, hauipiwi. Wazoti kwauri kugara unobhadhara rent, wazoti unoda chikafu, magetsi anoda kubhadharwa, mvura yeSouth Africa inodhura pachezvayo. Saka wazoona kutoti zvitorinanika ndikatoenda hangu London kwacho kana zvichitoita. Munhu ari kuSouth Africa nenhamo yaanayo, kana pane munhu akanditeerera ari kundinzwa anonoshanda achichengetedza 2 cents iyo achichengeta mari yake kuti aite something. Just because South Africa yarwadza hapana chaunoita. Indagara South Africa 13 years handina chandakaita, handina kutenga imba yacho. Saka iko zvino kwamuri kuti makashodoka gumbo, saka muri kubhadharwa here makagara kumba makashodoka gumbo? Tobhadharwa. Mane nguva yakadii muri ikoko? Ndakaya kuno kumusa 25 May. Ndakatanga kushanda musi wa 1 June. Saka makutobhadharwa sick pay? Ndizvo ndakakwara wiki, tongoti week and 3 days ndakwara zvese ndakabhadharwa kurapiswa zvese private hospital. Ene ndakagara ndiri mumba, handisati ndatanga kuenda kubasa because ndinofunga ndichatogara kana mwedzi, ende murungu wakataura kuti mari yako noiwana yakakwana, pana chatobvisa because wakwarira pabasa, it's an accident. Aiwa, Kola, come on, be real, my sister. We are trying to help other people. Let's be real here. Makaenda muna May. Ndakaenda musi wa 25 May ndikatanga kushanda musi wa 1 June. Nezvangu kusaidi kwangu. Ndinotaura vanhu kuti munhu ari kuSouth Africa, ini ndandakakugara. Ukaudza munhu madhezi atakatanga kuenda, it was fine. But papamberi apo zvinhu zvanga zvaoma nokuti munhu wese akututirana kuenda kuSouth Africa. Vanhu vakututirana kuenda kuLondon. Ndosaka zvinhu zvaakuti dhurei, uyezve ikonomi yacho yachinjawo, nekuti muzimba wese ndokwaa kumhanyira kuenda. Aiwa, kututirana kwevanhu kuno hakuziriko kuri kudhurisa zvinhu. Market worldwide has changed. It's not only here. Everywhere things have changed. Even ukaenda pa stock exchange, you will see the effects of what is happening currently. Saka zvinoreva here ndimbo kubvunzira. Saka vanhu vagara havo kuSouth Africa
Africa kana zvinhu zvachinja worldwide. Auntie, you have stayed in South Africa, you know what is going on. Vapiwa extension up to June kuti vabude munyika. Saka they are desperately wanting to leave and go elsewhere. They at liberty of telling other people how you got it, kind of agency maka user, so that vanonotsvagawo housekeeping kwacho kuri easy kwa makaenda. Ndichakupai mimi kana mabva palive mune vamuda kubatsira kana kuti vanobatsirwa nei. Ndinovapa vanhu ndiri kuvapa manhamba agent kuti vaite sei vaapply zvavo vanoda. Ini ndichimuudza kuti munhu ndomuziya akamira so mupe basa. Alright. Saka vanoda havo vanoapply. Hazvirambidzwe izvi. Lakire munhu. Alright. Ndinokubatai ndabva palive. Tione kuti tingabatsirana sei nevamwe. Ndatenda zvangu. Okay. Okay. All right, thank you. All right. Hello? Ndinokuchingamidzai pachirongwa makadini? Muri kungoinzwa nyaya yatiri kutaura. I am very hurt. Neiko? Near the previous caller. Indaba. You know, the mentality yake iti pandiri yandibata zvokuti kushakana mashoko ekuta. Ndiri kutonzwa kuti muri kufemereka. Ya, ndinobatikana nevanhu vakaoma moyo. Do you know, information is power kune vamwe vanhu. So, vanhu vasina information, ukamupa information, wamupa gold. Can you mute that, please? Ndiri kuzvinzwa anti. So, kana muri kubvunza, imi muri kubatikana nekurwadziwa nehama dzenyu dziri kuZimbabwe dziri kune dzimwe nyika dzakabudawo dzichitsvakawo something, survival and something. Then someone has the audacity to say, do you know I was following through? I just wanted to catch one thing. The reason why a person in a country, in almost 7 billion or 5 billion people, can you just state kuti ndiri kupi? Because the reason is vano zara ikoko. Kana vazara ikoko, zvichaita pressure kwa ari, or kan anokwanisa kushaya basa owana kana competition or something like that. That mindset. Kuya kwevanhu kwa ari kuchakonzeresa kuti iye atake kurarama. That mentality is archaic. That mentality is a hard mentality. It's a wicked mentality. I get messages from people I don't even know, refer from where I don't even know, from Adam or Eve. But I can spare a day, I can spare 5 minutes. Kumuudza information yaari kuda if I have it at my disposal. UK no is not mine. It's not mine. Ini ndobva kuZimbabwe, but kana muZimbabwe nakandifonera achindibvunza inini kuti ndine problem yakati, unokwanisa here kundipo information, hana mari. Why should I hide that information when I have it at my disposal? Saka ningi antika. This lady andibata andisina kunyepera izvo acho ndanga ndiri kutoruka mwana musoro ndikati chimbomira ndinoda kumbo ndinzvise kuti how many people do we have vakadai so munyika muno in Zimbabwe tiri maZimbabwean. Seriously, this is why ukaona vanhu vakadaro vachipinda muno ndo vanhu vaya vanomhanya kumahome office kunoripotera vamwe. Ndiye munhu uri ukakanda naye pabasa, munhu yanokuonesa moto wausati wambona, but he's a fellow. Yeah, I've always said it. You wonder what happens to us isusu vanhu. Tiri vanhu, but why uchida kuona munhu achisvima misodzi? You are saying yourself kuti South Africa vanhu vari kutambura. But you cannot share the information as to migration information ekuti munhu omigrate sei kubva kwaari, ma steps ekumigrate.
You were right about the Oman and Arab countries. You were right. Kune munhu akabudisa information iye angaenda through the West akati let me share the information yekwandiri kubva kwandati kutiwo hama dzangu dziri kupreparewa kuti dzinyeperwe dzinoshandiswa kuti dzinovharirwa kunge imbwa and stuff like that. Dzisaende munhu akashandisa moyo wakanaka iye. Auntie, inini ndiri munhu anobatikana. I'm very sorry for taking your time, but no, it's okay. It's okay. You can say what you feel. I can hear it in your voice. Kuti mabatikana, I can hear it. I can hear it. No, I am. Do you know I am beyond words? I am beyond words. A fellow woman, munozoti vakadzika. We are those people vanofanira kunzwana na kuchema kunzwa mbereko kurwadza kuti vana vari kujigei, vana vari kuita sei, vana vaswera pai. South Africa tiri kuinzwa. Some people are being burned alive in tires, but it's just because they want to work hard for their families. Hauna kukumbirwa etiquette, hauna kukumbirwa anything. Wangovunzwa information. You can't share. You can't. It's just a country. A country. Ndiri kwakati, okay, kana muchida kuya kunoku, munoti 1, 2, 3, 4, 5. That's all I can help you with. But apana nokufonera chishandi 4,000. No. Unongonzi, elsi, kuna antifonera nasi. Anditombomuzivi mfunge nyati. Hold on. Those that are calling and I'm declining, I'm going to call you back. You can go on, Auntie. Andifonera nasi akandibvunza nai. Elsi. Is it a necessary thing? Bozi, ndiri kuona yakanzi 4,800 rands kunoku South Africa. Yeah, that's the price. But is it a necessary requirement? Ndikamuza ndikati it's a prerequisite for the Home Office to have that. Yeah. I am not going to lie to you kukudza kuti you can surpass that or override it. You cannot override the Home Office. It's a prerequisite. It's a requirement for the point system. Sikanzi waita ako vanhu vese vandiri kubvunza hakuna ari kwanisa kundibatsira. You can imagine just to help munhu kungomuudza kuti eutsi inofanira kunyorwa kana usina degree. And you know if you have another live yekuti you have my number now. I am more than willing to share what I know, what is at my disposal. Okay, Auntie. I hear you. Thank you so much. Ndatenda zvangu. Thank you. It's okay. Thank you. I think Manzwa caller, I let her say what she wanted to say. And I think so many people felt the same as she was saying in the comment section. Yeah. That's people for you. That's especially Zimbabweans for you. They don't want to share. They don't want to share. I'll be honest, if she's on the live, I'll be honest, I'm even uncomfortable to go back to her to even hear where she is. Because kana ndiri munyika ndinoziva kuti iri okay, why would I deny other people to come to where I am? Well, I wish her all the best kwa president kwaari kushandira ikoko. Even if she had said it pa live pa jekerere pane vanhu, I wouldn't have seen any problem of her saying it. But she has got her reasons, let's remember. And I've looked at her refusal to say where she is with another eye. Inini zvandazviona zvaanga ari kurambira ndezvekuti probably so many of you muri kudziviswa kufola into wrong hands wherever she is. Pamwe pane chamatodziviswa ipapapa ndosaka aramba kutaura kuti ari kupi. Pamwe mamuchanopinda munyika dzekuti muchiwana mabasa acho muchinopinda munyika dzekuti maizochema. Saka it could either be ndizvo zvandataura kana kuti munhu asingangodiwo information. I'll be honest, if she is live, I'm not going to go back to her because zvekutaurirana kuseri zviri secret andione zvichizomba zvinondibatsire inini. I'm where I am. I personally don't even need the information, but vanhu vari pa live
needed the information. So if she couldn't freely say it, then I'll freely not go back to her. That is all I can do. Saka, don't come to me to say kuti makazonzwa kuti ari kuperi, because I am not going there. Caller vane number inopera na 6453, I'm calling you. Caller vane number inopera na 6453, I'm calling you. I'm trying to call back vanhu vanga vachi vandanshimisa ma calls. Tachati diverte hino munowaziva calls handiseri nadzinodivheteka. But here is the thing, guys. Here is the thing, guys. But why? Why? Why are we so stingy with information like that? Why? Makolza acha kundiwandira zvokuti andichanyatsoziva kuti ndodi ndinokuchingamidzai pachirongwa. Kola makadini? Hello? Hello, how are you? Tinofana makadini? Aiwa tiripo hedu, muri kuzviona sei? Aiwa tarwadziwa nakola uyu. Kuti chanyanya kufonera chaicho chii? Kudadira vanhu vari kumba? Kuti tingadaro here? Saka right uri kubvunzwa nevanhu ivo vafonera kuudza vanhu kuti ini ndaiva kuSouth Africa 13 years handina chandakaita ndikaenda wherever kwandiri ndatora nani ndozvaafonera kucontribute izvozvo. Munoziva maonero andazviita hangu. In my heart of hearts ndati aita akasataura. Thank you God haana kutaura. Mweya wangu wanga uri kundiudza kuti kunyika idzo dzatiri kunzwa dziri kunetsa idzi. Ndoya angasvika akanoshanda mumba mapresidende anoumana anonyepereko. Saka muri kuti haasi kushanda mumba mapresidende here? Aiwa. Nekutongopinda munyika handiri kuti uri kubva kuSouth Africa. Nekutongopinda munyika akatongonanga kuState House kunotsvairamo. Vanenge vaine rombore kwavo. Aiwa vasikana handitiri tsango here mitemo yacho munomboionawo here? Tinoiona isi taitoda kushandirawo kwini. Mune makore mangani muri mudiaspora? Mati mamusvika here muState House? 20. Mati mamusvika here mupalasi? Kana dhora chandirizive kwarakatarisa kuti notsi kana kusauthi kana kuisi. Iye wangoti nokubuda mujoni watova muState House. Akaendeswa neagency ka? Ati achatipa agency ka? Maagency ndo atakangoshandisawo vasikana. Anyway, kola ngasadaro. Moza kazhinji iforum kai SIS MELLY kazhinji vanhu vanouya paforum iyi vanhu vanenge vari serious neupenyu, matambudziko ekuti vanhu vatori serious vari kutotsvaga rubatsiro. Nekubatsira vamwe. Nekubatsira vamwe munhu anotofona mazati tanzwa so many testimonies vanhu vabuda mune zvakamuoma muupenyu vachirayira vamwe vanenge vakateerera ipapo vachibatsirikana. Vanoyananiswa ndevanoyananiswa. Aiwa vanofonera kudadira vamwe ngatisadaro vasikana. Ngatingoti zvitoredzerai kuti aita hake avoida kuti vamwe vanhu kana kuti mumwe munhu azochema mukati meupenyu nekuenda kwaari ikoko. Tochingozvitora sezvakadaro. Vanodero vanotaura specifically nyika kuti kwakati tiri kusangana nezvakati ndokwandandiri ndikanodai kudzoka kumba ndatozoita zvekutodzoswa nekudhipotwa zvadini vachibuda pachena nekuti help chaiyo haana kuibudisa nekuti haana kuspecifya kuti kupi. Uye chagozha ikoko chii? Handi mazviona chatiri kutongonzwa kudada. Pana asikadiwo kushandira First Family here. Akazokuudzai kuti muri kupi munomutorera basa rake reku-First Family. Tobva tatevera ndobva tanomudzingisa basa manje kwaanotsvaira. Mazimba munozviita. Mazimba hamutembeke imimi munozviita. Aiwa. Iye watoratidza unhu hwake wokuti ndidzo type dziya dzine mwoyo wakaoma ndo vanhu vari kuomesera mazimba mumasango ivavo. Pane mumwe ari kutokonfema kuti kuState House yekuBotswana pane mazimba 2 ari kushandira president. Saka it's possible. Nekusvika hangu ndofunga pakabva neagent ka presidential State House yeko yakati advertiser ibasa kunyika dzakasiyana siyana pamwe vanenge vasikadi malocal avo for some reason. Aiwa
tomboti kudaro maita henyu basa ndo zvatatichifonera yedu kuti wandirwadzisa. Let's take it with another eye yekuti waitake ukaregera kutaura mumwe munhu tanga tichamuchema kana kuti pane zvanga zvichaitika kwaari aenda kunyika iyoyo. Thank you so much Ati for calling. All right, bye bye. Ndatenda. Vanhu vakutofanira kugunun'una kola ramba kutipa number. Auntie Laura, I'm calling you. Auntie Laura, I'm calling you. Vakomana foni dzacho dzaakurira zvino. Auntie, how are you, my auntie? What's up, right? Aiwa, tiri nani mabasa akadi? Aiwa, ndizvozvo. Hey. Inangu ndine maonera angu zvangu. Gare ngatiye nekuti mazimba abatsiriki. Anonetsa time. Wondo, saka muri kutosapota kamusikana. Ane reason yake. Yeah. Yeah, true. Yeah. Zvimwe zvacho tingapedza zuva rese tichitaura panapa tingazvipedzi. Okay. But mazimba anonetsa so. Makambonetswawo here nawo? Ndatisei pasaiti. Ndatimbodzokera kune vari kuuya kuita care ava. Vari kutengesa dzimba vane maproperty. Vari kutengesa dzimba nemaproperty. Anyway, kana zvinhu zvacho zviri genuine basa racho uri kunoripiwa, at the end of the day hauna choice handiti. Ndizvozvo. Because kwekukwereta kwacho hakuna kwekukwereta. Zvachose. But chinozorwadza ndechekuti watengesa zvese uri kupa umwe munhu ari kuda kudya newe. And then hapana kwauchaenda futi. Yeah, panenge pakaoma kana padaro. Because tiri kuona especially vanhu verudzi rwedu mazimba tinenge taakuda mari nemutoo usiyo. Zvachose. Yes, vanhu vari kupiwa vanhu vane malicense, but kana umwe munhu aakuda administration aakuuraya umwe munhu neadministration ikamunhu. Azvibatsire zvinapaka zvachiita. Zvino kana uchida kutouya utotengesa zvakawanda kakuti ukwanise mari yeadministration yacho. Hey, but zvimwe zvacho kana timboti mazimba honestly vari kuzviita ka imbogara pasi umbofunga kuti zviro ndiani anokwanisa anoafoda all that money. Dzokororei futi tozoenda futi kuhome office wachitozoti tarisai antiselina vari kuchaja mari dzakati haikona kuzotivenga next time handiti. Wow. Munenge makuda unotengesa kuhome office ipapo? Hakusi kuti kutengesa because isi vamwe tinonzwira kana ndikaziva kuti ndinhinga ari kuita mahara ndinotombokuti andiselina endai apa. I will never charge a penny. But vamwe vanhu vakuona kudya nazvo vachikuwadza vamwe vanhu. Yeah, very true. I do agree with you, auntie. I do agree with you. Saka imimi mungatengesa here property muchinzi manzi maona opportunity yekuenda ku New Zealand ukuku kunenge kuri kunetsa kunikirikira muriko kumusha uku mungatengesa property kuenda? It depends what the situation yakamira sei. Kana kudzokera nandiri kumba pamamhanje Zimbabwe is not healthy. Zvoti kana munhu wese ane zvese munhu anosvika panguva yakaoma yekuti izvo let me change. Yeah, true. Apa ndatichingoona matira ekuti izvo machannel road iri kufambwa iri chaizvo here havasi vamwe vanhu vari kutsvagawo mari kune vamwe vanhu vari kutsvagawo upenyu. Yotoita cheni yekuti wapa nhingirikini achazonopawo nhingirikini. Achanopawo vamwe vari kungoda kudya. At the end of the day vanhu vane masponsorship ava vazhinji vane 10 vanhu vanobvumirwa kupinza handiti. Patena apa vakubudire chokwadi kuti ndine 10 vanhu ndinofanirwa kupinza. Ma-administration fee haanyanye oneseka zvimwe zvichazonetsa nokuti tichazobhombana zvakanyanya. Yeah, sure. Nenhau yekuda mari zvazonyanyisisa iye zvinezvi. Yeah, zvokwadi. Wow. Because home office yacho yakataura kuti hapana anochajwa. Zvese maprocedure ekuti unobhadhira chakati zvese iprocedure yekutiktika. Hapana ari kudya mari iyo iri kuenda kune machannel. Waitwa TB test here, waitwa health yako iri right, chakati waitwa test English test here, wanyora here zvakati. And then we go back to nurse aid. The nurse aid is not that important as long as you experience. Okay. Mazimba ka honestly surrender. Sometimes I wish I'm not a Zimbabwean. Oh, auntie. Musadaro nekuda kwantinoita Zimbabwe. Mazimba, hey. Wani kuda mari tu tinomwe moyo utsinyo kuti atikwanise kusimudzirana so. Ndotofanira kuti ndidye ndichisimudzira ndisenina. Yeah. No one watinawo iwo kunyanya kuti netsa stereki. I hear you.
I hear you, sure, auntie. Wow, thank you so much for your contribution. Anenzeve dzekunzwa anzwa zvanga zvichitaurwa naanti. Maita basa anti lo, take care and stay blessed. Ndatenda. Pakaipa, panhu pacho pakaipa zveshuwa. Would you sell movable or immovable property? Hello, makadini? Makadi anseli. Tiripo makadiwo, pastor. Isi takatanga tichingoitawo izvozvo tikuita vamwe tichingokwira mbijana kusvika wasvika and ini ndakatanga nerimwe magazini rinonzi The Lady magazine. Rinonzi The Lady. Iro rakanakira kuti rinokupa majobs akasiyana. Mukaenda pawebsite muchariona. Rakanzi chi? The Lady. Lady as in LADY. Imagazine riri online. Riri online, but riri muno UK, but it's online now. It used to be magazine raibuda makona shop raiwanikwa Sterek. Ndora takaintroducewa naro. I've just opened the website kozvino. Pane jobs in the UK, hotel catering, offices and shops, domestic overseas, schools and colleges, general care vacancies. Chakanakira mavacancy ari umu, my direct employment. Saka ione ngwakutolieza na employer wako directly. Okay, osaka abroad vanotora futi. Ukaona family vanoda kutotora vanokutora. Indakatorwa. Ndakagara live-in anti Selina kubva 2004 kusvika 2010. Saka makabva kumusha nemagazini here? Makauya kuno through magazini here? Aiwa, ndakabva kusati kwane mavisa ndokusvika kugara neshamwari yakanga iriwo student ndokundibatsira. Ndiye akanditenga magazini unowana mabasa. Ndokutotanga kwandakaita. Wo, saka it looks like The Lady inenge the same as Indeed. Rakafanana nemabhuku anonzi Women's Weekly. Kamagazini kamutadzirwa pasi Sterek. But there are a lot of domestic jobs. The good thing about it is you're not employer directly na employer. Moita conversation between the two of you, and it's very easy to vet an individual rather than a company. Okay, so if it's Indeed, yes, I would say ndikuona pakanzi The Lady Jobs 2022 Indeed.com. People can go on that website and look for jobs. It's a very safe website. Yeah, Indeed. Saka ndandi kushanda mazuva apera ndakakawana pa Indeed zveshuwa. Hallelujah. Ndikoko andisena ndozvanaida hangugopawo. Ngatishare redway zvokunyimana hazvibatsire chinhu. Hazvina kwazvinotisvitsa. Hanzi nemumwe Indeed haireply. Inoreplya. Zvinoreply redway. Unoramba persistent widow. Ramba uchingochema zvitaita chete. Inini yakandireplya because yanga yandi shortlista. Probably kana CV yako isiri up to scratch nebasa racho ravari kukuadvertisera. Probably yes, they might not apply. They might not respond. But kwandiri inini vakaresponda because vakanga vakandisa pa shortlist. Thank you so much, Pastor. Okay, my dear. Thank you. Ndatenda zvangu. Saka Indeed. I know kuti pane pamwe pakambotaurika zvemabasa ipapa and someone talked about Indeed. Saka you can go ku Indeed. No, kuti pane pavari kurecruita ma overseas people here, and you can also apply. Auntie Katie, how are you? Hi. How are you? Fine, and you sorry to disturb. Ndokunozwa hangu music inini changu chidondo chita contribution ngekuti vai maZimbabweans echinoenda ku UK kune ma-Scandinavians countries akaita kunga Norway, Denmark, Sweden. They appreciate people who wants to work, especially foreigners like Zimbabwean, Mozambicans, Nigerians. Inzondirwadza nini ndikunoku ndinoona Nigerians anobatsirana, ndinoona amwe Zambians, but there are few Mozambicans, few Zimbabweans. Kune websites akawanda mu internet anounza, but one of the things I realized when I also help lots of people, especially Mozambicans. But there's
there's a problem. One of my best friends who lives in Zimbabwe, she wants to come to Europe. The problem is she's holding wangada kwenda ku UK. It was difficult to kwenda ku UK because for some reason my Zimbabweans are blacklisted, she said. But anyway, ndakampa advice to try to come via Mozambique and then come to Europe, because once you in Mozambique, if you go to Mozambique, Zimbabwe is near Mozambique, no jamba border, otenga ID muchimoyo, oita passport yako, or require my visa. No jamba border, otenga ID. Hey, I'm a jamba border, and everything in life. I'm being serious. When I was a small child, mamangu when I went to move to Zimbabwe, ndakajambiswa border mukara waende kwa mtari. Ndaipinda sei. Manoti ndipinde sei. Ndiri mwana mdoko. Saka it's the same thing. Saka what I'm trying to say is chinja away kupinda, because there are lots of Zimbabweans going to UK. And mun weste alikunoda UK. Ndikundona angu ma programs ane nditoseka ngati imi. UK ndio yegaira kumana. Ana alikunoshupika. Wakomana kunzwa antikati ya vachitaura kuti UK ndio wega. She is desperate for some people to come to where she is, because there are very few people within her community of African descent, is sure. And in the area not to Garaka, and don't want munum tema. Ndikationa munum tema ndiskatompozi ndoto sekerera kutomuti hello, notos goti I come from Nigeria ngatakomana we. Panere muZimbabwe na panere munhu ekuti esadza naye nemaveji kumbosekawo, you know. Kwenyu uku kwa kati ya kwenyu kwa muri kuita malanguage ana kapshika nikishika ndo zvinonetsa kwenyu ikoko. Yeah, but good advantage. Once you are in a Scandinavian country like Norway, Norwegian course. For example, I'm on a 2B. That means there's A1, A2, A3, A3 kuskopedze. Saka unongo zvinofundiswa ma basics. That's a good thing about Norway. And the best thing is they will never change because Norwegian people, they're old, they need people with children. Saka ukaoyani vana vako vano unotopuwa pekugara uchisenza uchipuwa full timetable. Even vane different timetable kuti vasenze, because you need to spend time with your kids and you need to pick them up from school and all blah blah blah. But okay. What I'm trying to say is well, and Katia, let me put it this way. If we get people like you that are in Norway, that are also wanting Zimbabweans, Mozambican to come to that side because of Ashoma, let's do it this way. Thank you so much for your contribution. What I'm going to ask you to do is mudzokere mu comment section. Muitisiro website ye Norway immigration, and then people can Google it and see kuti vanhu vari outside vanokwanisa kuuya mabasa ei. Saka I will allow comment yenyu in a website ye Norway so that people can check it down. There's nothing special about Norway regarding Mabasa. All you need to do is to put my website, for example, seeking for a job in Norway, or seeking for a job in Oslo, seeking for you need to take, first of all, study the country. The country Norway in Yakamira say owner to owner, unona, for example, Lillestrøm, Oslo, Stavanger. Then you take what you've been there, my website, for example, seeking for carer in Lillestrøm, for example. You see, one of my websites like I wonder. That's the same thing I did to my friends. They're doing the same thing, and so far so good. And one of the things I'm telling you is the easiest way. I wait to my exams. I wait to my chest here. I may not change your to England. Ukaona wine ukapinda through Mozambique or Mozambique ne Portugal. Yakaita a code. What you call when you because Mozambique was colonized by Portugal. So any Mozambican holding a Mozambican passport, they can apply. They can buy a ticket and fly to Lisbon
And once you are in Lisbon, you are in Schengen. You can go anywhere in the country. Oh, so they Kungo just like that, even Wachitra Gabasa, they can get a visa at the port of entry. Exactly, that's what I'm trying to say. But you need to have a Portuguese passport, which is a Mozambican. And Mozambique is near Zimbabwe. And so I know lots of Zimbabweans. And I helped a lot of Zimbabweans when I was in Mozambique. Who wanted to pay. And they end up having... Saka murukuti kana vabira kwenda Mozambique vaite sei? Wakandobira kwenda Mozambique, oenda kuchimoyo kumachipanda pepe. Ondokobvisa ID. Unofunga $50 or $80 US. Obvaita ID yako, unoti bamangu akasheka ari kuchimoyo kutete. And roza is why do okay seka yenyu but do. Sorry, Auntie Katia. Mozambique unotaurwa chindau. Unotaurwa shona akafanana nechindau. Saka unokuta ngoti ndapinda ndafika achiti obva wati mai angu akafa kuRwanda o baba angu akafa kuRwanda zita rangu ndinonzani zatopera obva watopuwa ID. Once you pull ID, it's 2,000 meticas, which is I think 80 or 90 US dollars. Over a Mozambican passport. Once you have a Mozambican passport, unoenda kwenda ku embassy in Portugal. Over I want to go on holiday to Portugal. Acha kuvunzi ma bank statement, aovunzi ma Portuguese yacho. Apana chonovuzo noti I just want to relax and I want to go to Portugal. I'm visiting a friend or I just want to do a tourism. Once you step on that land in Portugal, no one can touch you because you've got a Schengen visa and you've got a Mozambican passport. That's what I'm trying to tell people. But in Rukundora Mono has a kumanya ku UK, and Narukushipika ku UK, and Narukushushu, and it's not easy as Scandinavian countries. My Scandinavian countries are not protected, especially my single mothers, especially people who are suffering. And Kanamun, when brains are Virakumusha, we are go senza, yes, to make money. I also think I go Land Rover. I also think I go Zimbabwe. But you have a reasonable life. Even I'm talking with experience. Mozambique, it's not because I can't sell it, but for security reasons. Because anangu akakura ndikonoti pastage kuti anozvichengeta ndinotakura mabhegi angu ndozokakumba kunopisa. Saka that's the only reason I'm keeping my house and it's rented. Saka inini people you're sacrificing. I know, and I know the pain, and I know how it feels to be in a country where there's no medication, where there's no system working. It's easy. People they make it easy. Even Denmark, Sweden, but I know America. Any small person UK why people are running to UK when they know UK and UK actually have to say to Zimbabweans anoya ari jawi. Atikati nasimandisegesa when you msalari wanakuyo UK. My friend in UK, most of the Zimbabweans who are coming or who are trying to come, they're not accepting even the next carer. What they're accepting is my ambulance. Kune course in 6 months. Yeah, ambulance carer. Ambulance driver. I didn't understand exactly. Nikati, why people don't come to Norway? Because people don't want to learn English. What is more easier? Kutunopinda muno ofunda language yako 6-7 months oita basa otodira mari dzako. The only problem, to be honest, here in Norway, it's just cold. But the system works. Oh, it works. The system works and they don't abandon you. And if you really in our wages even kana ukashika kuno kusina basta unaenda kunonzi kunav. Nav is a place where you say, my name is Katia, I'm from Mozambique, I don't work but I have this experience of this. How best to do unopuwa my directions. For example, I'm a teacher by profession, but in Rukuto try kudzidza Norwegian academics, which is my basic knowledge. But they say I can be an assistant, for example. And I'm learning the language while I'm working. I'm also studying. Saka ndozi ndikuedza hangu kutaura. Unoda kuya ngauye. Usikadi mari iri kuEngland kwacho. Endai. Zvino apa unenge waita zvamuri kutaura zvekujamba bhote.
unosvika ikoko wakunzi nationality wakuramba uchingonyora kuti Zimbabwe. Basikoro nemotika osvika ofera exams ojamba bhodhe kuZimbabwe oenda kuMozambique oita mapassport ako oita everything legal oenda. Which one is best? Zvino illegal here kana kuti illegal here unenge uchiita iyi yamukutaura tiketi. Yeah, but it's illegal, but what is legal nowadays? What is legal is illegal nowadays. I think about the comment section. Thank you so much, Auntie Ketia, for your contribution. As you heard, kune language inodzidzirwa iwo she's not fluent asi vari kudzidzira. That is what she said. A very good night to you, Auntie Ketia. Okay, bye-bye. All right. Vari kudzidzira nikirikini chirungu. Asi maendero acho aya inini mbondisudurutsai hangu pamaendero apa. Kana munhu uchikwanisa ita zvinokukwanisa kuti usvike somewhere. But she is saying kuti mabasa ariko, but zvinondinetsa kuti vanhu vanongoda mukoma CJ munonditsvaga woka aimagarisa zveshuwa. Zvinonetsa zvacho ndezvekuti ukasvika language wakuda kumbotanga kudzidza language but vati easy kuenda. Ameno ndinendanzwa kuti kana uchibva nekuZimbabwe maka blacklistwa. Ameno pamwe ndozvandanzwa kana kuti handina kunzwa. You can also try places like Norway, fanika kwavanga vachitaurako. Nekwana Germany, kwavanga vachitaura zvimwe zvavataura zvekunobira kuMozambique ina hangu handingade kuripita ba. Izvozvo, but it's an idea yavanga vachitoshayawo nevamwe. Chinozonetsa ndechekuti hanzi handiseri namudi musikana wabasa womba here. Ini nditori musikana wabasa ndonotsvagawo musikana wabasa womba futi. Chinozonetsa kana wadaro ndechekuti wasvika ikokuya handiti wambopinda uchiti uri Moscow, wazosvika ikokuya wangonyorerwa nationality ukati Zimbabwe, ukanzi country ukati Zimbabwe, wakanganwa manje paya kuti wakambonyepa uchiti muri Mozambique. Zvakangoma zvinhu zviedzwa. I wouldn't encourage you to do it, but it's up to one to do it. Well, I don't think I've got any more callers that I have got. Ndiri kuno kusouth ndiri jamba border. Ndotoenda kumushandi chidzoka. That's okay. If you can do it, it's okay. I'm not saying people can't do it, but I, as your host, wouldn't want to encourage it. I, as your host, wouldn't want to encourage that. But at the end of the day, kufuga nekuwarira kuri kumunu. I think we can close off. It's almost been 2 hours tiri pano. Kuonesana kwakanaka. Tinodzidza. Kana tionesana saizvozvika munhu anopika zvaanopika. Zviri ideal kwaari oshandisa. Ndinokuchingamidzai pachirongwa makadini. Makadizve. Tiripo yedu. Ndaona makuda kuvhara ndichapapunda achifona ka 10 musingadairi mamuri busy. Mukandifonera ku direct uku ndikamisa call yenyu handikwanise kudzosa because he pay as you go. Sorry. That's okay. Mozotsvaga ma-sim card akachipa anale. Anonzi chipo iyi inonzi gift gaf yakachipa ma 6 pounds a month. Zvinondopota ndichijusa kuti ndiritene makore here ati. Ratori rimwe bhiri kane mabhiri ari kudhura kudai. Aiwa ndaida kutaura kuti kukola ataura uyo aiwa aita basa because kuma Schengen countries uku kwakanaka because unenge uine access to 27 European countries. Ndizvozvo. Dzekuenda. Unenge uine choice. Ende once wangopinda imomo unogona kuwana basa rekushanda mumba, unogona kuwana basa rekushanda panhengekene. Kune vanoshanda kunana Spain uku vanoita zvemafruits chichi. Ku Europe kune makantries anotonhora. Anodziya. Saka munhu ita research yako, everyone should exercise their due diligence. True. Pakuda kuenda kunyika yaunda kuenda. Portugal kunopisa
iri nguva yekupisa, nana Greece kunopisa, nguva yekupisa kunobisika mawildfires aye. Saka research vanhu ngavaite research dzavo. Inini ndine group randakafoma repawhatsapp nepatelegram. Pane information, vanhu share information ipapo. And the attitude yekuti maZimbabweans tisarambe tichingopembedza kuti perpetuate this attitude kuti mazimba abatsirike. Iwe ndiwe muzimba wacho. Saka if you keep saying that, what are we doing to our own selves? Our children are listening to the things we say every day. Very keep true. Saying it. Very true. Let's not keep saying it. And it's true. And we should be mindful of the word of mouth. Yeah. The more we perpetuate bad things for our own people, they keep happening. Our mouths are our prayer. Just not our prayers every day. What to say when you open your mouth, you have to think before you open your mouth. Yeah, because the tongue has got power. Exactly. It's not a blessing. It's not a blessing. Keep it to yourself and pray about it. True. Because vana vedu tavakanganisa. Vakutokura vaine attitude kaika kuti atibatsirane samaZimbabwe. But where is that leading us? Where is that leading our country? As people, we should be very mindful of our words. Let's not perpetuate culture kuti mazimba abatsirike, mazimba aiti, ndiwe muzimba wacho. Okay. Do you know self-hate iyoyo? Atifanira kuiperpetuate self-hate kuramba tichipembedza self-hate. Vana vedu vari kuteerera. Ipapo unotonzwa mwana kutaura paphone background mune vana vake. Yeah. Mune vana vake background. Asari kutaura kuti mazimba aiti, mazimba abatsirike. Then mwana anoita confused. Saka vanhu vekuno kuEurope, they get confused kuti but mama ari kutaura kuti maZimbabweans ati, are we not Zimbabweans? My God, sana akatomudza mai ati, mama, are we not Zimbabweans? Is that not our country? Asi tambokuenda but anoziva ndobva kuZimbabwe. Saka why are you saying Zimbabwean men? Vanofanira vanhu kuno kuEngland vakadzi. Handidese muZimbabwean men ini. Handidi muZimbabwean men, but you've got a Zimbabwean son. You've got a Zimbabwean brother. Your father is Zimbabwean. Your uncle is Zimbabwean. But you're going on and on and saying the same things over. Vana vedu vakunzwa. Vari kubva vanzwa kubva vatotya. Takanzi mama vanoti maZimbabweans aita. Vatotya dzakunge muka dzinotyisa. Zvakaipa izvozvo. Ngatizviregedzei maZimbabweans, please. Saka mati mune group rechi? Pane WhatsApp group ndashare link yachona pa post apa. Mashare kupi? Ndarishare pama link papa ndicharishare futi group. Riripo pane group ratakajoinawo riripo ipapa rinobatsiranwa vanhu. Ramakajoina imimi? Ndicharishare link yacho. Auntie, I want to hear more. Kana mashare usually we would delete group, we would delete any links unless any admin didn't pick it up. If it was picked up, it mostly would have been deleted because we want to sort of verify and see what's going on, lest it fires back. Zvishinzi takariona pa SIS MELLY's diaries. Saka we usually ask people to desist putting my links. Anyone who puts links unauthorized, they will automatically be asked to remove, or it will be deleted. And if you're asked to remove and you don't remove, usually we block and ban. Okay, Yeah. Policy. It's a very good policy, I understand it, because no one knows the money pornographic sites and things like that. That is very true. I understand your position. Munokwanisa kundisendera link yacho so that ndongoona the gist of it, and then the next time you are on kana ndiripo ndikati you can put it, then you can put it. If I pick it, then I can even talk about it. No, I'll share it with you or per WhatsApp if you want. Yeah, per WhatsApp. You can send it to me, and then don't wait have a gist of what is going on the group, so that WhatsApp group takaiformera kuti vanhu vaite link up nemasponsor tichishare how to look for jobs in the UK, because vari kukwanisa kutedzera fange maunzwa auya abva kutaura sesikati yavataura kuti munhu ita research yako uzive kuti kwandiri kuenda kwakaita sei city yakati. Saka vanhu do they pay anything to be in that group? No. They don't pay. Magroup anobhadharwa. These days anything is possible, auntie. No, hatisi kubhadharisa pagroup ipapo vanhu vanopinda freely zvavo. Hamusi kubhadharisa rine zita here group?
ndinokutumira mande. Okay. I'm trying to think kuti can you ayo nditumire nditange ndango verify. Ringori pane WhatsApp group Telegram group. Telegram yakanakira kuti haina limit yevanhu vanokwanisa kupinda mugroup. Saka paine Telegram group linked to that WhatsApp group. Telegram group iri rinenge rine information training videos, interview techniques, and my questions and ones of my interview so that one can get oriented. And sometimes it's not like with my Zoom meetings they could show one how to find jobs in the UK. Because it's no share list here my sponsors. Because my sponsors are being updated almost every day. I don't know how often they do update because there are new people coming up. But my sponsors. Okay. And my sponsors last month, this month. Because when I update, it's our new sponsors. Because winter is coming. Okay. So they are recruiting for winter. Okay. Okay, Auntie. Ndiri kukutrasta zvamataura. Once you drop, can you put the group in the comment section? Asi munotiziva pano pakaita zvinyunyuto tinodzoka naro pano palive tiri taura. Aiwa, munomboya muchitaura isesera group eda pana mina kubhadharisa munhu. Vandoto pane zvapo vamwe vanodake vachingoita hate speech dzodzo but tinongotaura navo zvakanaka kuti panapa patisipe hate speech ati vanhu vanopepechota hate. Okay, I'm authorizing you. You can drop and send up a live. Ndakuzonoita wind off. You can drop off and then moisa comment link yacho mu ningirigini mu group mukange mangoisa itai ndi follow ione comment yekuti antitaisa so that I know it's you. All right. Okay then. Okay. She's going to put the link in the group. Thank you so much for your contribution, Auntie. Ndatenda zvangu. You're welcome. Okay. I'm sincerely hoping kana mapindamo munonobatsirikawo haikona kuzoita miromo murefu. So she's going to put the link in the group. Hanzi yekutsvaga masponsor ari kuupdate kwa every day because vamwe anonzi sponsorship yavo ine expiry date. Saka pamwe inenge yapera. Kabanga wamwe wenyu ari kutouse sponsor ne certificate yakatopera kudhara. Saka that as well you need to know. It's not all sponsors whose certificates are still running. So you ought to know. Because there's no expiry date. I will not need to renew if I am correct from what I have heard. It's what I have heard. Okay. Takamirira kuti antiva ise group ravo. I think I will now switch off my phone and then we can wind off. Okay. Tanga tiri kungoonesana wedwe kana tiuya nemaprograms, it's not that we know it all, but kungoonesana nekuchenjedzana nekuudzana nekuadvisana pachirungu kuti tese tizive. I would encourage, let's not withhold information. There is one other item yandamboverenga yandinonida kuadresa. It looks like no one from UK came up to answer that question. Kwabvunzwa mubvunzo wokuti saka imimi vari ku-UK zvamunongopledja mari muri kudziwana kupi? Saka imimi vari ku-UK zvamunongopledja mari muri kudziwana kupi? Well, let me say this. UK inoshandiwa zvekuti, to say the truth. As that one other lady said, kana wasvika a certain age, I wouldn't advise you to consider coming here because you will actually be a burden rather than overdraft. You would actually be a burden rather than kuti uruya kuzoshanda because tinoshanda zveshuwa. Vamwe takauya kudhara. WhatsApp group. Let me see nderipi.
Antishumberese marionawo here WhatsApp group racho. Mundipiniro. I can't seem to see it. Group, please. Anti ndisireiwo futi izvozvi group. Ndinenda rimisa. Anti I'm waiting ndisireiwo izvozvi group. Link yacho. So that I can pin it. Okay, I've gotten it. There you are. Pin. Okay, WhatsApp group racho raiswa iri. Sezvandamanzwa ndichingovataurira kuti kukaita miscellaneous tinouya tiritaura pano. Saka vari kutemba naro ndavapa authorization yekuti vaisa we have pinned the group. Okay. Hanzi UK muri kuiwana kupi mari yekupledger. Let me say this to people that are asking kuti vanhu veku UK vari kuiwana kupi mari yavari kupledger. I'll be honest with you. With people that are in the diaspora, not only UK, because as SIS MELLY's diaries, vanhu vari mu global group ana Canada, ana America, kwese they've contributed. It's not only UK. You'll find kuti vanhu kana vachitumira mari ku UK, vanenge tenge pamwe vatori outside the United Kingdom. That is why we use the word global, because it will be a combination of different countries that will have contributed. Regai ndikuudzei, vanhu vari kuno have got big hearts. And because for the longest of a time, vane black tax yavanobhadhara, vanonzwa mwoyo wokurwadziwa nesituation dziri kuAfrica. That is why you see them continuously contributing. It's not kuti vanayo. It might be kuti vari kuitora mu overdraft iyoyo. That is sacrifice. Because vakanoitora mu overdraft, vachanobhadhara ka interest. It might be kuti vakatora loan. That is sacrifice. Paloni ipapo vari kubhadhara interest yekuti vacontribute mapledges iwayo. Because vanenge vamovwa ne a certain situation. Hanzi group riri kuti full. Group full already. Anti group riri kuti full. Therefore regai ndibvisa hangu ningirikini. Saka it's sacrifice. Vamwe vataura kuti vanoshanda mashifts akawanda. Saka vanokwanisa kubvisa kadiki. It's because they will have been moved by a certain situation. Yavaona. That is why vachibvisa. It's not kuti vanayo mari. It's not kuti vanayo mari, no. But it's sacrifice. So let's understand kuti it's sacrifice. I'll give an example ye mahaiti. Vamwe vaibvisirwa mari. They've seen what is going on in South Africa. They sacrifice kuti regai ndimubvisira hangu amboita one day rekuswera achifara. It's not kuti vanayo, but it's sacrifice. Nyamba pamunenge muchitotitaura kuti vanhu mudiaspora vada kuonererwa stereki ndo zvamunenge muchitaurira. It is sacrifice vanhu vaMwari. Let's remember and appreciate. It is sacrifice. Haikona kuti vanayo. No. Pane patoshota pavari ivo kuti vabvise mari idzodzo. Pane tenge patoshota. Saka let's appreciate vacho vemudiaspora vanenge vabvisa. Hakuna muti unonge wakamera mashizha emari avanoenda vachitana kuti vazobvisa kwamuri. But kungoida kuita rally together with the Zimbabwean community to help out. Vane mwoyo wekunzwira vanhu vari mudiaspora. Vane mwoyo wekunzwira ndosaka vachibvisa. Wedwe, having said that, imbovapa iwo malove nemalikes up. Vanhu vacho vari mudiaspora wamuri kuti vanoiwana kupe mari. It's sacrifice.
kusacrifice chaiyo. Munhu anotogona kusacrifice kuti ndiri kufamba hangu netsoka ndongobvisa ka 10 cents ikako kuenda towards what is so important. Munhu anotorwadziwa nesituation yaona ichitaurwa ipapapa yapresentwa zvekuti anoti rega ndingobvisa pamwe paipa pandanchida kudai ndingoisa uku ndozowedzera zvichidai. It is what is called sacrifice. Vanhu veDiaspora, let me take this opportunity after that comment to say thank you so much. You have backed this group in a very big way. Some of the projects that have been done, that you have contributed to, if it weren't for you, we wouldn't have done it. So it's a big thank you. I am seeing South Africa is stepping up. South Africa is stepping up. I am glad. I'm glad to say you have seen the sacrifice that we do, and you are now following suit, sacrificing muchibvisa. In no time, I know Diaspora chipped in, but most of the money came from South Africans. Ya mai vaya vamaendesera mari yechema. So well done to you. Ngatingova ine mwoyo wokunzwira. The Bible says the hand that gives is better than the hand that receives. Saka kana ndichipa sa Auntie Selina, even time yangu yandinopa na 2 a.m. na 3 a.m. You don't know what I'm being blessed with out of that giving. So don't think we are just giving for the sake of giving. Some of us are after being blessed more because we have given, not that we have. Please, let's learn to appreciate. It wasn't even a question to be asked. Kuti maridza munowana, munodziwana kupi. And it's not kuti tirimpinga. No? You heard that lady Ness achiti salary yangu yandakabvira ku South Africa yanga yakafanana yandakasikuwana ku UK. So it takes sacrifice and a big heart to be parting with whether it's 10 cents or 20 cents to give towards a good cause. So whether global or South Africa, thank you so much for the sacrifice. Tabone sana vanenzeve dzekunzwa vanzwa. I guess vamwe vari kumakuwa vachadya makuwa, vamwe vabenefita from some information here. You know, it's always nice panotaurwa zvinhu zvine musoro for you to be there. Hanzi hauzive chakakodza nguruve. Kana uchimhanyira kumakuwa nekugosipi, haiwa unodyawo makuwa negosipi. Kana vanhu vakuita zvinhu zvavanenge vanzwa vapika from useful programs, woshaya kuti munhu ari kuzviita sei. Shamwari wakazviita sei kuti ingozvi zvakangotaurwa pajekerera unazvinzwa. Nekuti iwo you don't take the time to listen. You want other people to listen for you. Kuti uzongoti vakuvhaira vakaenda vasina kana kutiudza. That was just an encouragement kuti ziva zvekuteerera. Ziva zvinopinda munzeve mako. Nekuti kana zvapinda munzeve mako, zvichapinda mumusoro mako futi. Kana zvapinda musoro mako, uchatanga kubehave like wise. Pane zvauri kunzwa izvozvo. For today, that's it. Thank you so much, Paneva contributor, whether in the comment section, whether my phone in. Let me take this opportunity to say have a very good week. Take care, stay blessed, stay out of trouble. Whoever brings gossip kwauri, ita haudi kurinzwa. That way you will grow. Until next time, when we have got another topic. From me, Auntie Selina, it's a very good night. And pachitatelicious makandi koshera mufungi. Good night.